Oh, yo, 1 2 1 2 1 2 1 2 testing. 1 2 testing. 1 2 testing. Mm-hmm. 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 1 2 testing. Mundinzwere. Can you hear me? Can you hear me? Can you hear me? Can you hear me? Mundinzwere. We can hear you. Eh, yes, now we are talking. Now we are talking. Ngatiwande. Ngaswera 2020. I can see one person only. I don't even know if you are the only one who's watching. I don't think so. Ngatiwande. Merase. Ngatiwande. Why is it I'm still seeing munhu wani kuno? Munhu wani here ariko. Ari comment section mukuona wangani pa display. Vari comment section vana vangani muri kuona ndakuona 3. 3 only. No ways. What football club do you support? I don't support in football club. I don't do football clubs. And only Bora sirang Pafia chep for you. Pafia. Okay, let me share the live tune. We'll say bro. Pabo. Okay. We shared the live. We shared the live. Maira say, mati mundinzwa. Okay. Eh, ngatiwande. Waiye ango praise makaipa. Can do not. Mm. Now let me invite. Let me try to invite someone here. Okay. Um. Sorry for the inconveniences. The boy team. What has happened? My network it was stripping. So I don't know if you can still hear me. Mundi is good. What are you doing? Mundi is good. But I'm trying to invite someone. Anzi akunzukika. Okay, so what's popping, man? What's happening? Chichwit kama swiso. Chimonduza itinzwe kuti ndakuzwa nyaya yeyi. Ndakuzwa nyaya yeyi. I'm trying to invite someone. Ndakutira kumbocollaborate vanhu pamachannels pana vanchikuigira vanhu vakasiyana-siyana. So this is what I'm testing right now. Khadija, if you are watching this, I sent you an invitation on WhatsApp. Can you please accept it and come live? Okay, yeah, if you can hear me, nice one. So I'm trying to invite someone and she's not. I don't know what's happening here.
Anzi kwaofa mombe akurova bhuku mombe anozvambura bhuku lomunyaka so munyepera. Mombe was the number one last time ndakurova bhuku singaiti zvirikudaro. Mombe ameno akatodza ani pamedu atodza blazi yangu norova chikoro singaiti namombe wacho. And then inini ndini munhu aingonzi nematicha uyu anogona but anoda kurohwa chete anotamba but kugona kwacho ndaisa kuona. But it is, I passed all level though with nice grades. But ndaingonzi uyu anoda kurohwa chete uyu anogona but anotamba. Guys, the person that I'm trying to invite here, I don't even know what's wrong, what's happening. Khadija, why are you not joining? Guys, please, let's like the live. Let's tape on the screen to like live. Let's like the live, guys. Let's like the live. What's happening, guys? I want to stream the whole night telling you nyaya. But I mean, only to young to each other. So I don't know, man. Maybe I will end up going to the Instagram. And I used the link you gave me. Okay, let me give you the other one to invite as a guest. Okay. Precious, you don't watch code. I don't tell my friend. She's very intelligent. Tapo, magaipa. Oyo, sapatina kunja. Wakarupa fazgo. Maida seka DJ. So pause this video, like you just stay on pause. Your video. Hey. Even me, I can't see your face this side too. Pane tuma icons too right kwako rombotasa pane camera. I think first, second, third, fourth, the fifth one. Minute 20. Abana kuiswa ka X ripapo. Try kuba ipapo 20 pa no ngavara ndeni. Wavara camera. Patient. Yeah. I think we can see you. You can see white holes. I don't know if you're Yeah. Now we can see you. So wagwan, who will I say? Hapana, zvakamonyarara. Arseko mombe. Mombe karara. Bedtime. What gave you the inspiration or the motivation to call your child mombe? Wakazwana kupi so? Akazvona unenditudzisa yako. Ndikati ndingatiwo mwana wangu mombe. Cause kuda mombe. Barbafia. Tunodhura twasikana ududza twasikana tunodhura. That's true. Waraskana is like we're doing an investment so that tomorrow we will be able to bring back mombe zeru nemari zeru. That's why we call them mombe. Exactly. Samuruta seko pa UK apa. That's pa UK ndo pa nema USS. Suru kufamba sei? Pound like what my brother says, pound inonaka. Ndisati nauya kuno kanzi uya uteste kuti pound inonaka sei. Inonakira pound. Pound inonakira. Pound inonaka. Isusu tiripo panapa nezigi. Unoziva zigi. Wabva Zimbabwe gore repo. Wasiya kune mabond notes. Apa ndakauya panga pane. Wasiya kune Zig roll is so confusing. Like it's already confusing. 50 cents. How many zig? 50 cents. Yeah. It's 50 cents. 20. I think 20 zig. In my zig, I don't confuse. We are getting 50 something. I think 52. Wakasiya kune mazig. Penako last year panga pane zig. 50 cents. I think it's 20 zig. I think so. 20 zig. So how's everything? Zvukufamba zvukubatana. Zvukubatana. It's just zvakango. Toda kuuyawo paZimbabwe mana toita se anzi $1 is 40 zig.
So it's $1 is 20 40 zig. ziggy. Alright, so it's 20 zig. Yeah. But if you go kuma-shops aitonga ana Pick n Pay, ma-shops aitonga ana Spar muno muZimbabwe avo, they say iwo $1 is 30 something zig or 30 zig because ameno zvavanoita baba, but yeah, the rate is so low. Zvasiyana nemustreet zvitodaro. So muri kuita sei muri kuita mari? Ndira kuyozo hanzi paUK vanhu they are Praise cleaning. takakuudza kuti huya but iwo nyaya dzako dzinowandisewo. Hanzi vanhu vari kucleana chembere chokwadi here. Muri kunyatsombeta mabasa ii kuna naUK uchimbotudzawo. Hanzi vanhu Cleana muri kukwesha chembere. machembere, cleana matoilets. Saka iwo Inini hangu handicleani hangu machembere hangu. Inini ndinoita zvevana. Ndino zvemababies. Alright. Saka iwo uri kundiudza here kuti kunoku kuZimbabwe kunoku hakuna vana mababies avakanoesha kuUK. Ndozvautaura kuti vanhu vekunoku vanosemeza. Basa iroro rekuZimbabwe manje harisokubhadhari zvokuma 3000 vaikubhadhari izvozvo zveva. Tokupawo 3000. Todzoka. Mukandipa ma 3000 todzoka. But on a serious note, kuri kunzonzo tomboti caregiver ari kuUK handiti. And then caregiver is getting 3000 US handika. Right. After wabhadhara mabills like rent, insurance nezvikwereti zvamunotora, maphones, dzemota, ukasara nemari kuri kunzi tomboti uri bachelor sen, ndiri kuita caregiving, ndiri kukwesha chembere. And then ungasara nemari. The way you're saying uri kukwesha chembere, let me answer your question. So zvinosiyana like inini mufield mandiri mune mari yakawandisa, but then chokwadi yema-caregivers like vavaya the ones vanoita zvemachembere, the most that they can earn kuti wazonyatsoshanda zvinovarwadza is 2000, but then wapedza ita mabills avo, I think kana 500 ndo inenge yasara mubank account yavo. And manje it depends kuti munhu wacho, because vane kunoku vakauya kunoku amene vane chihunhu chakashata. They like to kuorder zvinhu zvakawandisa. They like to order a lot of things. Exactly. And taking my phone per credit. Like hanzi if you take a phone per credit, you're building your credit score chichi, but vanhu vanozofarisa manje vachindoita mafone 2-3. Saka what's the difference now? Because if you are telling me kuti munhu ari kuUK after paying the bills anosarwa ne500, right now if I am to look at mahustlers vecho vaZimbabwe vari kuhasila mari, some of them 500 maybe is nothing to them, some of them you see. So what's the use of going to UK? What's the advantage of going to UK? What's the advantage of being UK? It's just different. You just get exposure, and ukagara for a longer time, you can get like indefinite leave to remain. You can go to other countries usingadi visa. You see, so you're getting opportunities zokuenda dzimwewo nyika. So nyaya yekugara kuUK ingori pakuti chete uda kuita mutourist chete. You in Zimbabwe you can also go to South, like to South. I can just, if I want to go to South to have lunch tomorrow, I can just Uber. Who does it? Don't mind me. They give us honest like Ubari. Okay, I will just couldn't go book and they I go around it. Vanhu hanzi na 12 tunes dimples remwana uyu mahora. Thank you 12. Thank you 12. And the baby is sleeping, she prays. Aiwa mwana uyu ndinatomususudzira kuti arare. Kunonzi kususudzwa nokuziya. Thank you as well. Kunonzi kususudzwa nokuziya. Okay, what I'm saying is saka vanhu vari kuUK mimi kana muri kuti mimi muri kusara ona everything, the payments and stuff, kana uri kusara ne500 US yo apa imari kusara nebhachura kai handitika ndizvoka right. Ausati waisa grocery apa, waisa grocery pa 500 ngasari. Like say like I'm saying the necessary things like what I kunobata magetsi, like almost every 2 weeks nobata magetsi, so maybe kana utoti munhu anoshandisa magetsi ngokupenga, you can use like £150 for 2 weeks the magetsi. Ndotokutiudza chokwadi
mvura uno kana uri bachelor pamwe unogona kushandisa like 64 something kukoko. And then yes, so kuntaura kuti alright, after deducting mabills akaita kunge rent, mvura, magetsi, yes. ungasari nemari tisatesa grocery, mabills are just bills only. Ungasari nemari iri mukadhi mako yekuti uchirarama throughout the month. Pamwe 800. Alright, 800. Ungadye grocery remari uri bachelor. Apa we're talking about praise. Ungadye grocery remari. Kana 50 pounds. Kana uri munhu asingadi zvinhu zvinonaka. Aiwa, zvinhu zvinonaka ndo zvandodaka because kuti we're talking about praise. Saka 20 kuma 80 100 pounds koko. 100 pounds. Alright. Saka 700 andika. Alright. Unodira fuel yemari kuenda kubasa throughout the month. It depends kuti ucha basa rei, because vanhu vanoita basa re door to door. So just like inini anoita basa rekungoenda panzvimbo 1 ndogona kushandisa kana 50 pounds. Aiwa, apa we're talking about praise kapa zviro ndomota yekubhawa, yekuchifambi, yekuchechi, Kana 200 everywhere. 200 ka. Alright. Basa 600 kapa ndizvo. Alright. Une girlfriend ndopo allowance. Point yako ndizvi haungatienda. Keep going. Aiwa, handei nemabills. Keep going. Keep going. Ne-girlfriend yako, learn something. Shout out to you. Thank you so much. If you're learning some things on my videos, I will be very happy. Thank you so much. Okay. Tapa 600 andika. Girlfriend yoda kurukiswa musoro da girlfriend allowance. Uda shichi. We are talking about price. Yasare kurukisa musoro anzi ku UK kunodhura singaite because vamwe vacho vanotogara nemahairstyles. Vanhu vari ku UK vandoziva kubva take kwaziva vasana kubushinja mahairstyles kubva vaende kuZimbabwe. Vakushinja ka1 year vakabva kuZimbabwe. Sure. Unotozwa tsitsi kuti musoro waneta mhanhu. Unotoona kuti musoro waneta. At least iwo une frontal yako inonzi bob yako yakazvarwa nayo. Tarisaoni. Iwo wakatoona zvitora kuchengeta pfudzi dari kurukwa musoro ku UK wazvionaka. A very good example. Ukarukwa musoro ku UK unosara usina kana sendi. Alright. Saka sikuti susu girlfriend kuruka musoro ndamari. Kuruka musoro start from Start from how much? Start from 80 pounds. 80 pounds. Asi unochiruka musoro gore rese ka 80 pounds. That's more than 100 US in Zimbabwe. That's more than 100 okay. Musoro wemunhu eri ngochirukwa $100. Ha balance me. How do you cope with UK roadmen? What do you mean roadmen? But anyways, kuti wasara ne 400 pounds. Andika, wasara 400 pounds ka. Ndika. Ndizvo. Alright. Pa 400 pounds wasara nazo edziwewe. Asate samari yedoro. Handitika. Asate samari yemango magunanzi, pocket money wachada kusara nayo. Nini, it's about 100 futi. Handika. Wasara ne 300 pounds. Handika. Ibachura karantora nezvaro. Ibachura. Ambokuudza kuti unenge uchishandisa 100 yekuenda kubhawa nekuti sei unoziva kuti vanhu vekunoku vanonyatsodhakwa vanozivikanwa kunzi maZimbabweans. Ndosanotaura kuti inini praise wacho na100 inononge itori shoma iyo. Ufunga kuti ku UK kwagara vanhu vatengwa natanaka. Kwagara vanhu vatengwa natanaka hana anzanani vana Dexter vanonga ma flying fish max 10 masikati manheru. Ufunga kuti 100 ingaite chinhu. They need something like 200-300. You see? So, ndosanotaura kuti alright. Apa pa 300 yawasara nayo ka. From pay yange mari 2000 ndizvo. Songwati. Yange yata minus 2000. Alright. Apa wasara ne 300 pounds. Apa remember kuti ibachura anotaura nezvaro ka. Handitika. Ibachura ka. Alright. Now una mchembere vari kuzoti mwana ari ku UK ungavasendere mari.
Chembere zvakaoma mwanangu, mishonga BP kuno ndakatomedza mombe kubva paukaenda ndakabva ndadzipwa nedhofremu wada kuenda kuna chiremba kunobviswa chigutsa chavakadya vachidya sadza watumire mari yamedza firiji kuno kuHarare kuno kuda kutumirwa mari pamukuru apa 300 pounds yasara ibachura ine ratora nezvaro ameno because it depends kuti iwo uda kutumira mari kumba unogona kutumira kana iri 100 kumba unogona kutumira iri 50 500 depends kuti iwo uda kutumirawo mari. But okay, let's say kana kuti 150 wasara ne 150 pounds wasara ne 150 ndiri mumwe mako uti wakangotsika kana matomasi evanhu unorohwa. Alright, so $100 kana 150 muhomwe pakupera kwemwedzi uri kuUK, wasiyanei naticha ari kutambira mari yake achosara kana nemore than that wasiyanei namaid arikushanda kuma avenues ari kusara $100 yake muhomwe kana yeti ari munyika make. So now I can see the advantage of being kuUK kana kuenda kunze kuchando kana uchisara une $100 muhomwe at the end of the month. So what's the advantage? What's the advantage? Yeah. Because like if we were to look closer into this case, though some of the reasons that get out in the fungo no man, but I think it's not worth it to live in South because after my bills unoona kuti unosara usina kana mari muhomwe munhu ari kuZimbabwe vanhu vakawanda chekuti kunze hakuna chiriko muZimbabwe is better, but inhangu ndakawana chance kuenda kunze hangu. It depends on the situation yako. First of all, it depends kwaunobva because vamwe vanouya kunoku they will earn 2,000 euro but mind you havatumiri anything kumba. Anogona kana ari 1 anogona arugara pamwe kuno like kuri 200 kuri like shared accommodation. Asa wane 1.8. Inhangu personally inflated people that are watching watinobva kuna mari kutodiwa mari tikatoenda kuUK left home to change. So isusu manje kana tienda kuUK tinotadza kuchinja home manje patoo necrisis ipapo because ukaona uchienda kuUK hauna mari ndo panenge pane problem yacho manje because unenge wakuzoda kuzoita dzimwe mabasa manje like unenge wakuzoda kutsvaga dzimwe basa like dzekuruka musoro dzekuita manails evanhu kana uri mufeso unotoita car wash kana kutoita cleaning job. Mira. Did I just hear kuti car wash kuUK? Because yesterday I was talking with this other lady, she's in USA. She was saying, praise kunoka people they are suffering. She was saying ada kuvhura channel yake, I think channel yake mshaona. She was saying ini ndira kuposta connection panchokwadi after ndatobva kuno kutonogeza chembereka ndinotoya mukadzi kwayo mind you mukadzi anzi ndinotobva ikokoka ndotonoita Uber driver. Ndapedza kuita Uber driver ka ndonoita inonzi DoorDash. Ndapedza izvozvo ndotombonosona bhutsu ndotombonokwesha mboka dzevarungu ndotomhera nemboka idzodzo kumbonofamba nadzo. Ndakatokuudza zvinezvi mauber kuto mina ndikudze unoziva kuti kufamba nembwa yemurungu unobhadhura mari pembera just kufamba nembwa yemurungu chete 2 minutes unobhadhura mari maybe 10 pounds. Iwe unosvika kana 40 kana 50 pounds kungofamba nembwa yemurungu chete. Saka tofarira kuuyoke koku munhu anishavire kufamba ngeni ngoverenga macomments one anzi I think essay itori nani Johnson maida say essay iri nani, do you think so? I don't think so. But essay is better kana une mabato ekuta mari anzi anzi ndisubscribewo ndisubscriberewo ndakatofugama. Sorry, unfortunately I don't even know how can I subscribe to your channel because ndiri palive. Maybe if you comment on one of my videos I will definitely see your comment after the live because I started to stay alive. And ku UK hakuna ma-protest here. Mr. Consistent guy vari kuprotesta kunonzi sei protester musi unoyi pane munhu akatoshutwa because anga ane like a bomb. Anga nechi? Anga ane, I don't know how you say it in Shona, but like a bomb. Ronzi bomba. Anga ane bomba. Mushona.
mushona ronzi dusura kana sapatina. Anyane Ita iroro. dusura. Ita kuti dusura. Dushura. What is that? Ibomba kana sapatina. Chane nyembeyo. Ndiri kutokuudza ronzi sapatina kana kuti dusura. Hansi, I'm in the UK, but there is really a lot lot of racism. Even my children's teachers are big racist. Imagine you go and collect mana akazara madziwa pamino, like what the hell? Yeah, Hansi could go there's dog not racism. Yes, like I don't want this. vana kutwa racism muchikoro kuti vana vevarungu vanokabviswa madziwa and then vana vanakadhija vanenge vachingosiyiwa wakadaro. Inini wangu haasi kudzidza kunoko. Handisi kutaura hangu nechirungu because handisida kuzobhingwa mumastreet umu. But inini wangu haasi kudzidza kunoko. Anouya achindudza kuti hamusi mai vangu bai mimi musanditaura zvakuita. Nochirova. Munhu ngaadzidze kokosha mari. Handidi hangu. Nezvombo. But Zimbabwe yacho yakashata futi. The crimes as achieved. But Amanaka, to be honest, I don't want to lie. To be honest, in Angu personally, to be honest, I don't want to lie. Ever since I moved to Zimbabwe, I know one crisis in Zimbabwe. I know one crimes. My crimes, tinongomanzwa zvasiyana nekuSA kuti uchitogara panext door pevanhu utoona pfuti dzatoridzwa, uchitoita sei utoona munhu achitobaiwa pamberi pako and stuff. MuZimbabwe it's rare. Zvasinochoti kuti muZimbabwe makaitika crime ka inotrenda. Zvasiyana nekuti muSouth Africa makaurayiwa munhu ka hapana. But my friends ari kwese vanhu. Inzwa ndotaura. MuSA kuurayiwa kwevanhu ka it's normal, like it's part of the daily routine. It's like part of the morning routine. Zvinhu zvingori normal. Kwasautaurayiwa munhu story weird musiwo. Kukatotaurwa panews kuti nhasi hakuna munhu aurayiwa. Manje muZimbabwe munomu makaitika crime inotrenda, inozikanwa kumativi manomwe enyika because it's rare. Hamuitike macrimes ekudaro. It's very different from Mira ndikudze zvakamboitika when I was pregnant before. Ndakandofamba like chitrain, but train yacho inofamba like mutown, like local areas and tamanga twapana. So yeah, this person angati roadman angati twapana tinofeka black. Mateenager kuno anofeka black. Unongoona maziso chete. And tinenge tiri pamabicycles pawo. Saka takatogara hangu pasi umwe tumateenager totauya tuchiita noise. Umwe murungu wanga atono hasha dzake ameno zvanga zvaitikawo. Batanga utotuka wane vana yava vatoita challenge nemurume umwe mwana obva abudisa banga akabaya murume apana. I was there like inini apa murume akagara apa iwe saka utoroti wakatona rwatata rwese panze. Twana chokuno they don't care, my friends, they don't care. Kunonetsa kutsvaga munhu because if you approach someone unogona kungonzi harassment. Saka meno ndinotosha kuti vanhu vanondowana kuti vanoiwana sei. Ko hamusi kuenda paTinder. Why is it's very hard to get love in the UK than but kunonzi kwakazara vanhu vachona Zimbabweans everyone is there. Kune mabhati, kune Tinder futi. Why is it you can't because go on Tinder? Like I think the more you go out, the more you see people. Saka inini kind like let's say if I go for an outing and then kune maZimbabweans anoziva my white people and then my white people otovirana neni, then they introduce me to other people. I think that's the way. Kuti iwe unoziva munhu wokuintroduce chichichi. But kuti like zvatinoita muZimbabwe kuti munhu anokuti hakuna zvakadaro. Saka ina handikwanisi kuti munhu. Unoreport onzi you're doing harassment. Saka kutorina zvima love at the first sight. Unoenda ujeri my friend. Ndekuti uda kupinda musketi. Munhu ungoda munhu wakutosungwa mani ko wati mo wakazorepa mani. Anakara mwani. Tatabe. Hanzi Zima isi safe kwatiri kutangira
kubirwa kwacho ma1 amana. To be honest, zim is very safe amana. Boys makambogara kunana South Africa here mana. Kunana South Africa uchitopedza kuita makumbo pachimeti chacho nacho kutobiwa vune bhutsu wese usatotopedza kutodzibvisa makumbo unotodzoka pasi kana dhora racho unodzoka pasina. Boys usama urarama nyika ine movie amana. Guys, to be honest, to the people that are saying Zimbabwe is so safe, dauti muende kuna Cape Town, dauti muende aiwa, dauti vanhu vanoti Zimbabwe is so safe ngavaende kuna Cape Town, vaende kunzvimbo dzonzi ana Kailicha, nzvimbo dzonzi ana Nyanga. Boys, kune nzvimbo dzekuti Uber chaicho haiendi, andika nzvimbo dzekutoti guys, whether Maxen, Mascati, Manheru is never safe kunzvimbo idzodzo. Wotoda nzvimbo dzekuti muZimbabwe munomu dzitori palive, so ndakatovhura mahwindo, so mahwindo angu akatovhurika, munhu atori panze apa aritondoona kuti campus katori live. Boys, kune nzvimbo dzisiri safe mana. Don't ever mention Zimbabwe, it's not safe. Zimbabwe is very very peaceful. I wanna lie. What about Mbare? Ndakambobirwa Mbare umbrella. Mbare munobirwa varimi. Munhu akatongewo murimi tonzwisisa kuti unokwanisa kubirwa Mbare. But kana wakati ngware ubirwe Mbare. Mbare munobiwa muchibhubhubhu. But kana wakapusa uri kadhija zvake abva kumasvingo, vanotokuona kuti iyi face ndekumasvingo. Vanokutorera. ndakatovhunduka dera ndakatobiwa, ndakachema ndikafonera dad wangu kuti vanotore. I was just stagnant from one position. Mbare munobirwa inonzi Mbare munobirwa munhu zvechibhubhubhu zvemcrowd which is normal. I think even kuUK zvonongoitika. Like muri paconcept uyu paChris Brown pane, and then yajabula rimwe na, and then unokwanisa kungobirwa zvingori normal. Kwete Zimbabwe iri peaceful, hatisina kutombonyepera naBabwe. Yeah, Zimbabwe iri peaceful zvayo, but mari dzacho hamuna ndochokwadi. At the end of the day, munhu ese wakangwana mukana wekuenda kuUK achingoenda mana. Ndochokwadi, kungonyomba hedu UK. Kungonyomba hedu UK. Wakangana vanhu vekumba. Because vanhu vekumba ndo vanopedza mari yako. Taura chokwadi. Taura ako asi sachinoda kutomboenda kuUK ubva wakanganwa hama because pakashata. Isusu hedu tiri lucky, hama dzedu hadzitinetsiba. Dziyanetsa hadzo. Dziyanetsa. Plus nongerochi kuti munhu unetse munhu hunge panga ari kuZimbabwe kwacho na waimbomisa or something. Haungati yoku ndaisataura newe nasina ukama newe waisandipa, you were giving me nothing, and then just because now ndaenda kuUK wakuda kunditi high praise. Handokukata ndakakula. Hanzi kumbara kuna zvekubirana muchikwadzana like is sure muZimbabwe muno mungatobirwa kana watokotsira like nini. When I was staying one day, ndakatongomukawo mota yakajegwa pazvidhina vakawina zvavo, which was fine, but Unorota hope. Unorota hope. Shamwari nozoti musiwo kutobuda mashiriri mota ikubiwa. Shamwari one thing musiwo ndakatopaka around I think around past 11 12, and then I was like damn, I never expected it kuti ndingabirwe because ndaitongopaka mota ipapo every day. Apa ndatomboza momuzangu shaya mota nsokapake kada ukapake ndodzoka usiku, sometimes ndosiya moto kapake ndofamba netsoka andopako. Inini main fear yangu kuZimbabwe imbwa kwete mbavha, because mari ngwandegara kwakune imbwa wasona mbavha hawo maybe adzonotora machances adzo dzongotoroka iPhone kako, but ndosiya moto kapako ndofamba ndonorumwa nembwa mangwana ndomuka futi mafoni ndobayo azvibude ndingopaka chipadeni ndatopaka mota paipai mangwana makuseni as usual ndatomuka paipai ndatogeza meso ndanonomutsa mota yangu yamuka zvakanaka panozi mota yangu drive ndokonzi dashboard riri kutofamba, because unozoti mota diki dzemunomu automatic mota diki tinodhonza nevhiri 100 kuleft. Kana unomboziva izvozvo mota zhinji maautomatic dzinodhonza nevhiri 100 kuleft handika. Saka ndakatomutsa mota vandoisa mudrive ndichitosika mafuta ndaitoona mota kuti iri kusumudza speedometer inoratidza kuti iri kufamba, but mota iri panzvimbo 1. I was like what's that now, chii chakuitika? Nemota yakajegwa pazvidhina. I was like ndakangoseka zvangu ndakati vanhu ava but at the same time ndakambofunga kutomboenda kun'anga, unoziva ndakambofunga kutomboenda kana kwasekuru chaicheko kuti munhu anamire vhiri mumusoro, but ndakazongoti
Iyo wakambobirwa ere zvekuti iyo ausara mbobirwa zvekuti unofunga kuenda kun'ange ndokutaurira Iniwe mushure ndakabirwa mari ndaitombozvifunga. Tisaona but yo kamuzori. wakapedza wabirwa mari sei muUK? Vanhu vatotambura zvekutoba mari muUK. Munhu akatoona mari akati rega nditore zvangu. Ndaitofunga kuenda kun'anga asi watombonyepa. Inhangu ndaenda, that was a lot of money. Inhangu personal ndaenda. Zviriko. Kukanganwa chienda, kukanganwa hama. Hanzi radzikai Juju. Juju haana umukero. Hanzi munhu wemurume atyembwa boys. Imbwa hadzina munhu wemurume. Saka ndiri munhu wemukadzi zvangu zviri nani. Hanzi vanhu vekumba havapedzi mari. Vanhu vekumba vanopedza mari, topedza mari pachokwadi. Hanzi at least yakasiyiwa iri pazvidhina. MuZimbabwe muno mavanotyoba mota because kuzoba mota hombe. South Africa kunotorwa mota yacho zvese. Unosvika pastori ina unonosvika South Africa unonotongomuka kana panze pasipo pabiwa kuti zviradzi kuziva usi safe boys. South inobiwa man. Kwete zvekutamba. Kumuka pa. Hanzi mbavha dzemuzimu. Unoona kumuka uchiona panze pari blank paenda. Hanzi mbavha dzemuzimu dzine utsinye hwakanyanya kudarika Joza. DzeJoza dzakapfeka outfit padedzi kwenyika dzine masuti. Mbavha nemaskemu zvinhu zvakasiyana. Mune maskemu nembavha idzi. Hanzi asi mwana anonetsa ararama kambati. Hanzi momba anonetsa shamari. Mwana wangu hanetsi bo. Saka enda uchigara wakamisa maoko kunge paperbag. Handbag, ndichamuti handbag. Yendi. Mwana wangu handigoni kusara mwana wangu baby. Augona kumusiya pasi? Zvinotondinetsa. Asi uri obsessed, ungori obsessed nezvidhori kana zvimateddy bear. Teddy bear rakatsambira zvimateddy bear. Inini ndinofarira vana svingamboiti. Ndaida nevana vevamwe vanhu. But how does it feel after kana munhu waane mwana? Haumbokanganwi kana kuti waane mwana kana kana paunenge wakarara pega kutomborara wakakrosa mubhedha kana kurara wakakatsamira. Ndaitombozvifunga kuti pamwe maybe we do that. Hazviitike, unombobvira zviite zvokuti unonotokanganwa kuti ko ndine mucheche. Wotokatsamira Ini nhangu handisati ndambozviita. Ndinotoshaya kana hope. kukanganwa kana mukombe. Ini ndiri type yokukanganwa kana mwana mukombe because uri muteswe iwo. Uri muteswe saka. But I can imagine nonzi I can imagine museleba. Ndaona mavideos ako museleba face yako ite ngecardbox yange kazvimbo ngemombe class. Ndaitofamba ndakapfeka mask ngati panoka pashara. Hatichamuti handbag kangu. I can imagine hanzi pfungwa dzotorejista kuti wanika handbag. Inhangu I feel like Unoziva kuti ndakambokanganwa phone muUber ndichifunga mwana wangu. Ndakaenda pane pandakaenda ndikasiya mwana kuzanga karara. Ndikati mina ndingomhanye 2 minutes because my mind was just focused kuti mwana wangu ndakatokanganwa phone. Samakwikwi. Hanzi unozvita zvega haukanganwe kana uri mai wemwana. Haumbokanganwi mwana, your blood never. Mana zvinogona kuitika mana ukanganwa mwana mukombi chacho. Asi kune zvimwe zvimandhurirani zvinorasa vana. Vanhu Vanhu akatozvara mwana utonomukana kana type yegomba remutoilet boys. Vanhu vanezvindi boys. Munhu anotokana mwana mutoyas boys. Toilet. But mwana wangu handidi kumusiya beni. But I can imagine musi wekuzvara I feel like munhu unenge uchitakushwa kuti kokakabuda kakafa mwari. Kokakasabuda. Koko ndikafa. Ndakachema iwe. Ndikati at first ndairamba kumubudisa because ndaiti ko inini ndikafa. Ko iye akafa. Saka madhokita ekuUK akanorwa mambambe zvete ekuno kwanikwa chirwa zvibhakera. Vanosingade kuzvara. Nokuti push man. Nokuti asika titori manese kuno zazaneta. Usori kana izvara nda sei. Anenge achikuti
Zvazi. azikuroza mbesa presa azikwana harasikejoro kana kari kusiya mwana norukangano asi kunenge kuri kusiya mwana kwete ukangano bana let's talk about hanzi what's average salary yedoctor kuuk madoctor anotambira mari Ndingakunyepera ndizivi maybe ma-22,000 rands iwe pounds kudii dasindoti bra hanzi presa wakambozvara iwe ndakamboenda kunonzwi chiko kuparinyatwo iwe ndainzwa mhere dzebuda malebha mama achazoti mhere dzanzi dzekuzvara here kana dzanzi dzemadhokta ere wavanhu iwe kunochemwa kunhu ikoko asika let's be honest munhu kana uchinyatsorwadzwa zvokurwadzwa unowanepi simba rekuumburuka pasi rekusumudza maoko rekuita sei I think vanhu vanenge varumboita drama unenge uchizoti ndati hakuna hanzi tokuita kunzi posh asikanaka asida iwe ugarwa munhu mbama nesa handi anobvunduka obva apusha ndo pane nyaya yacho nepapo hanzi praise kana boys ndakazviona boys ndakaona vakadzi vachirohwa ine vachikawa mapunching bag kuzvipatara uko vaisada kuzvara vakadzi vava manesi anorova handitombowabhurerizo manesi avo ndirabai muchitorova because musoro wemwana unenge uri padhuze kutoti mwana azobuda ari hameno ndosaka mwana wachizobuda nemusoro inenge yakadai so zvibhakera zvemanesi izvo ini pane pandakatodzwa nanesi ndipapa ndinapo shuwa ichinongo ndane mazivhudza shuwa pane pakadhinda chiguni chanesi panapa apa patsvake charohwa nemhenyu shuwa amanaka pane pandakasanzi kana kazvara panozvarwa mwana papa anzi ndovanoumba musoro wemwana anzi ndovanoodai so noziva ini I feel like pane pandakadzvanywa panapa nditori neglavhu rakadhinda panapa nditori nechiguno chitambo chakadhinda panapa apa chiri samwe panapa apa chirongonda nemazivhudzi hazvichaoneke chete but hanzi that lady Wasu, the accent I like. Yes, ndiri muWasu. I'm from Mutare. Ndinobva Mutare. Ana wasi ndekwa Mutare. Hauchizivi. Hauchizivi. Saka ndimi vana Wasu ripi? Vana Wasu rapa. Paida commented something. Hanzi yes muWasu. Shout out Paida. Wasu ripi? Chimfana chine matama ichi. Iwe. Mombe. Chimdhunda changu. Chimashidhunda. Ukona zvakaitika panapa. I think musi wakatomarwa nanesi panapa vadodzi panapa. Vane utsinye vanhu. But chimamax panapa chimabet market. Chibet market akazvarwa nacho. Iko. Amuzgo. Ndichatombisa one kumusana ine zita rangu and then nini ndoiswo one kumusana ine zita rake. Ichimfana chafarwa nyika mukaka. Kutamba hangu handimisi matateba handikutamba. Hanzi ana hungwe ndo anachasura chatibheke. Saka muri kuita seya mana isi takakula down tiri pana hanzi mombe chi hanzi mombe dzichiuya dzerora mombe ngadzichiuya saka iwo personally how much do you think you gonna charge for mwana wako personally? Right. Yo
Kuikoi akasauya nemurume iri Mbinga nomudza kuti dzokera. Budza murume ukamuremba vangu. Manaka, at the end of the day, Amanaka, at the end of the day, vana vanozongodanana navana Hapana. Ngasandiunzire musikoro bana. Handisi kuda ba. Shona yako. Ngasandiunze musikoro. Shona yako inenge pambudzi roundabout yakadai inenge patrabablas. Hanzi hangu praise murisei. Ndiri safe. But Manaka, hanzi ucharwa nemanesi. Boys, amana musana mamboona Rafu ine manesi amana. Rafu ine manesi. Mawindi. Nevanhu vekumakombe kuzvitupa. Boys, vanhu vane Rafu wavo mana. Vanhu vane Rafu ivava. Ndakamboitirwa Rafu kumazvitupa pandakandogatsa mapepa dzangu ekuya kuno. Kazi nekuti tadoita nekuti akauda. Vanhu vekumakomba ukachena maboys kana mazogara. Kumanesi ndakamboenda kuchipatara. Amana ndenyaya dzakaona dzekuchipatara. Ndakasvika chinzi ndati ndiri kuti veAIDS ndati gare apa. Vada kutora mapirizi veAIDS gare apa. Ende munogara panapa kana makambodonha zvinyama izvozvo ndo. Vanenge vasingazodi mabasa avo bavana. Hanzi nemasecurity pamakambani apa chokwadi. Iwo wakambonoti tumasekuru iyo ndafunga imwe nyaya. Musuno ndaenda I think last month paNet1 ndaidontenga line. Ndasvika nekahonda fiti kangu iyo. Saka security papakandira mudzopinda zvakanzi hamuna parking. Ndati bra, what do you mean kuti hamuna parking? I can literally see kuti muri kubuda mota dzikutovhurwa pagedhi dziri kubuda but kuti hamuna parking. Zvanzi vanhu tumushika majaira hamuna parking. Imagine ndudzi muri tumushika muNet1. Ndira kutenga line paNet1 ndikudzi hausi kupinda kuti ndimpe dhora rangu kuti andivhure zvekuti zvetwajera kutonyora zvezve. Ndakati ndaraenda uchisaiza apapo I was so disrespectful when he deserved it. Ndakamutuka ndakaputi putseke zimahobho remunhu ndakamutyisa ndakanyepwa mwe ndoshanda muzamuka ndakati kabasa kari kupera kuzvinzwa. Uri kuona foni yangu ndakabata ika inokubhadhara 2 years uri kuzvinzwa and then unotuzoti pakuita kemushikashika. Can you afford that? Zvamwari ka. That was so disrespectful. Akandiramidza kupinda hanzi unekahonda fiti kamushikashika. Imagine, mind you, andichibviswa ipapo pakauya mota dzanzo mashure kwangu dzaivhurwa dzichipinda. Asi ndakanzi hamuna parking. Saka mota dziri kubuda ndakamurova makumbo. What do you mean? Ndakamuti ndiri kukudzingisa basa iyo. Wiki roro rakapera uri pabasa akakapusa munhu akapusa mudare because ndiani ko munhu uyu? Akaona foni akati aiwa munhu uyu anondidzingisa basa. Ndakamuflashira 3 place ndakati iwe foni ika inokubhadharira pay mwedzi wese kuzvinzwa here. Mahobho remunhu. Zvamwari asi kuti inofarisa. Vanonongeziva they've made it in life vanhu apa vanongachitambira tuma $120. Ndakamuti iwe kapei kako kagadzira nevidhio 1 mani futseke. Masecurity kadika when they think they've made it. Arikuitezvo. Vanoremara. Hanzi munobowa muna kurongeka munobowa. Hanzi ndaitwa Rafu pabhodha baba kupedza hasha dzake nekuti mwana achema kuti ndiza passport bazimba wane pabhodha vane Rafu futi. Zvekutodaro. Hanzi you know what? Inzwa zvandakaitwa kuairport. Ndaenda kuOR Tambo. Ndakabata foni yangu baba. First time ekuflake. Ndikunostemberwa passport yangu. Saka ndaitoti hangu ndovhuluka zvangu ndabata foni yangu. Ndakanzi nemwe muSouth African. Hey buddy, ndokudzorera kuZimbabwe. Remember, I want a permit and I will just tell you you don't have enough funds yourself to visit South Africa. You don't hold your phone here. Ndakangoti it's okay. Ndakangonyara zvangu ndati baba. Angari muSouth African here. Musiwo ndakanyara kumupindura Rafu because ndaitya kuti andodzidzokera indabhadhira flight yangu first flight ndikati ndiko zvambola.
ndangoti praise nako zvichemoyo praise dzikama ndaida kwazoti aiwo nonsense yo haundidzorere because panapa mutemo ndopuwa 3 months dzekupinda muSouth Africa ndonogara nguva yandinoda but aikoti haunonongodzorerwa ka first time kekufly kapera basa anzwa nekustupa vanofanira kuenda kumafinal nemanesi vekustupa vanobuda but manesi anzi you know what vanhu vekuzimu embassy nevekuuk vatori mukombe anzi rekuharacha gasi rafa asi vanhu vekumavhisa vane rafu futi vane rafu tingatomboiti vanoita kunge ndowaridzi vacho vekuuk vanotenge UK ndeyambuya haindosiyanda vakudzoti imba bai UK haisiyambuya wenyu muzvinzwa imi mawachona pamwe hamusati matombokuenda dzikamai especially kana utori munhu like atori nevhisa rakatomunonokera unoramba uchingodzokera back and forth haunenge uchiroitirwa rafu kunze iwe haunzwi here uchashedzwa rauya dzokera kumba hainini hasha dzangu hanzi kuteera vanhu mubhengi kuti handina kukuverengai panhu hanzi kuteerwa mubhengi kurodza ndakukuverengai panhu ndatipindai mubhengi ikudzokere pansi hanzi rafu iyo chaiyo unewana kupolisi kana kurafurwa mupurisa then oendeswa mukati haora polisi nerafu but polisi ndakuidza zvekufenda ini mwe ndamudza zvekufenda kati shamwari uchadonza foni yangu handichabudisa license kana ndakambudisa foni kati shamwari uchadonza foni yangu ndipo foni yangu mombe ari boarding school maminute school maminute school madom master anzi chi maboarding master mametron ndizvo ndotumwe ndinofanisa itoto iwe we have made it in life unonzi kukontrola vana havasi kubuda madhomi zveso vabereka hamusi kupinda haino zvangu mazuva ano anoti mare vanoti mare hanzi even Botswana vanopopota vanhu vezimu embassy UK rafu isingaite so I was pregnant and also nurse here in SA and so I was pregnant and also nurse here in SA angari pregnant taisimudzana yo imagine panosangana musikana mukadzi ari pregnant nemukadzi nurse ari pregnant asi munhu angarwa nemunhu ane nhumbu here munhu iyana hunhu aiwa vese vavo I think ari kuzamutaura they were both pregnant yo nakungoti nesi yanga irurwa nemunhu anga ane nhumbu vanhu vekusouth Africa vano anzi komaticha emapractical hamene maticha emapractical ndakada uchitaura zvimaticha zvefashion and fabrics nefood and nutrition asi the truth is I think twefood but utaura chokwadi because inini I was doing food and nutrition kuhigh school medhemu ivavo vaitsvi I feel like mentioning here medhemu aniko cheonji high school vanonzi aniko medhemu ana wakamedhemu cheonji ani medhemu ndatobva kuhigh school kare zvitokakana mazita ematicha iyo medhemu yaka she hated me I don't wanna lie I feel like ndofanira kudzokera ta certificate rangu ndimbo konfana matiesa nditi ameno anyways medhemu vangu vakandimaka singaiti and vaita zvekubhadhasa vana maleseni zvekuti kana team class tainzonzo so nhasi maticha pane maticha aisanyanya kubhadhara maticha so maticha aitsvinya aizonzo unofanira kubhadhara malesens ekuti vakuisaiwo maprivate lessons so vaiti medhemu kana muri muclass vaiti imimi venyu school fees yenyu yaperera panapa mari yenyu yegovernment yaperera panapa now ndada kusara nevana vangu vakabhadhara vamwe vese tasai ukoko vanhu vangu vakabhadhara tasai kubhodhi so zvakandibhowa zvekuti ndakabva ndadropa food ndiri form 2 and then ndadropa food and nutrition ndiri form 2 ndakazonoregista ndaa form 4 ndasvika ndinonzi hausi kuregista mamasubject usonoregista food but I think zvekubika zvakugara zviro zvangu ndakangoipasa ndakaita b zvakadaro though but medhemu kwamuri ikoko maimimi vaidzi medhemu aniko medhemu vaiti mari yenyu school fees yenyu yaperera panapa ndakushida vana vangu vakabhadhara tasai kubhodhi vamwe vasina kubhadhara mochibuda zvenyu kana motasa kumashure vese rairo wakatasa kumashure ndakati akamedhemu nini wangu wekufashion akandisonesa sketi yangu kusvika from start to finish kutondipusha kutonditadzira amwe malesson kwakutadzonesa sketi yangu what do you call this place showgrounds for Africa. Is it Africa Day or show a man or cultural day something like that kuma showground kumtaro nedemea ndakuoneka mamedhemu aya but you
vanozoti pane chinhu chinoshamisa inini. Mamedium nemasei akatidzidza kuhigh school, even vakadzidzawo primary, they're still there and they're still teaching. Vanhu vaya, how do they feel? Vari kumbotambira mari because last time ndakanoenda paprimary akambodzidza sister yangu, ndaitora because sister yangu yakamboita mudhei, I think grade 1 and grade 2 here, and then ichibva izotamboda because makore aidiwa kuti itemboda akasara kwana, and then ndo the same primary yatakadzidza iyo inini namukoma wangu. I think takabve koko kuna na 20, I think na 2012 2013 patakabva paprimary papo. And then chakandishamisa kuti pandakadzokera ikoko maticha hembe dzandakasiya vachipfeka mana asina kuvameshina nemazora asiyawa mana ndo dzavachiri kungopfeka kana bhutsuka nditicha. Vanhu ivava vari kumbotambira mari, vari kushazwa zvinhu zviri nani here. Like what's happening organization? What's happening? Iwo utanya idzodzo ini ndakambodzidziswa neumwe teacher mutana because I think pane vamwe vanhu vari kuziya from form 1 to form 4 madam vanga wana hairstyle 1 wig 1 hakuna zvakadaro unozati pamwe vanhu ava pamwe zvakatovaomera vafya pamwe maybe they actually need help because kune maticha ane ma20 years ari pachikoro 1 rambobhadhara mari kubasa rachona reteaching inenge itori like talent yavo ndo zvavanenge vada kutoita. ndine vamwe siya vanonzi vamuchedzi kana mugowerevha kwamuri koko vari padhuze vabvunze kuti muda mari ora ndivape mari vasiye teaching. Mundareka akadzidzisa sekuru vangu akafa 1978 but vachatodzidzisa mwana wangu ndakutokumbirawo vari padhuze nababa vabvunze vari kuda mari ora ndivape mari yacho ora but vachokwadawo mana chokwadi vari kuda mari ndikaofa mari yacho tivagarise baba tivape tii vagare bamba but for you it's really sad because vamwe maticha anomutambira mari amana. Tell me that conversation amana, Dublin's conversation maticha anotambira mari 200 200 but getseri na zvangu because maybe pane maticha panapa kana vabereki vangu maticha, but anyways I'm not dissing but I'm just wondering. Anyways let's go kuwasikana vanoshanda machikeni. Chine hanzi kune vamwe vanhu vakasviba wow, hanzi kune vamwe atilita message. Okay, so let's go kuna vasikana vekumachikenini nevasikana vekumapisaini. Vasikana vekumachikenini vemuzimbabwe muno vanotambira 100 yes diga, but vasikana avava ndinogara ndichivaona inini vane maiphone 16 17 pro max. Vasikana vanogara kumaavenues kunobhadhirwa marende ema700 vanoita inrev kuenda kumba everyday. Vasikana ava vane maonly fans here, vari kutengesa here, ngavatiudze tizive. vanenge vadara nemambinga mwari ari mune mbinga because haina ndozvishaya mabasa hanzi they've been emotionally attached to their jobs. Mana nyango kuda basa emotional omana pane shuwa maticha ndozvonataura kuti tinenge turi talent yavo vanenge vatoda mabasa avo vanaya vanotukwawo nevana vechikoro but vanotomukira basa dzavo vanaya they can't wait to go to work. hanzi vasikana vekumachikeni vari kudyiwa nemabhosi eshe ndo mambinga dzekuharare mabhosi emakambani. saka when I grow up I want to be a boss. And 240 neimwe inopinda ari ma-RTGS. I don't know mari. That's it man. Imagine to shout panonzi pabody 2x minus 74 8 minus 8 9 is close to x for 240. Apo unenge nevana boys, apo unenge nevana vari kuenda kuchikoro. You need food, you need a lot of stuff boys. That's really sad for you. Kana uri teacher mwana wako hadzidzi mare. Munyika yamunangarwa nobhadhara baba. Hanzi kune maticha anenge wasiya akasvibawo navatsvuka. Hanzi kune mamwe maticha unenge wasiya akasvibawo unotowana azvatsvuka. Ngatimbotaura nyaya yemazimbabwe kubleacher. Zvinoitika nevasikana vemuzimbabwe. MaZimbabweans takutokumbirawo kuti mutiudze zviri kufamba sei because iyo unoshamisika kuti munhu chemunhu wotarisa munhu wachonaka. Pane mumwe munhu akatomborambidzwa kupinda pabhodhi apo hanzi aiwa
munhu kudamuridza arapapo aripi apa utaisa maoko umu munenge makaita black asi zvigure zvakaita kutuka ziboys zvikadaro guys. Be serious. Kana inini never ever. Aubleach here iwewe. Haka. Saka iwo kana usinga bleach, alright, because let's be realistic. Inini ndiri mutsvuku pama-yellow bone, ndiri mu-yellow bone here, ndiri muchi Wakapotsa. am I yellow? Wakapotsa. Ndakapotsa. Alright, tomboni ndakatindivara, alright, it's okay. Wakapotsa. Iwewe. Kuda zvakadaro. Overripen. Anyasone kuti muZimbabwe ndiukale muZimbabwe, and then iwewe manje iwewe unotoona kuti mwana uyu idiprisona ishi uri kutsuka nei? Inonzi kwe. Pane amwe maproducts unofanira kushandisa when you are getting old. Ndakutembera kaino. Oh, alright, tiri papo. Okay, this is getting interesting. Saka ndiwo maproducts angoshandiswa navanhu vari kubleachiwa. Saka muri kungoshandisa masame project kungochite mumwe haasi kuafoda maproducts chaiwo mumwe ari kuafoda maybe maproducts. Saka iwo in short future bleaching. Alright, iwo if you are saying you're not bleaching, we're gonna give you. Alright, mira. Saka iwo tobvira kupe nhombo. Tikakupe nhombo uno wakazore nhombo autekala inenge. Nhombo chi? Unoziva nhombo? Ichi. Uri wazere. Inonzi nhombo ivaseline. Tikakupa vaseline, ukatanga kuzora vaseline, auite kala inenge yangu here, auite kala yomudodori inenge yangu here. Kana inobva yatovedzera. Kutsuka. Saka iwo alright. Saka iwo tiudze, iwo are you pure breed Zimbabwean? Uri muZimbabwean here? Yes. Pure. But why is it you look like half Zimbabwean, half Zimbabwean, half South African? Unotenge mucolored, wakapotsa waita mucolored. Mina ndinobvunza mwana wanondiona. Ndinoita kunge muZimbabwean, muSouth African here inini. Kuti vanhu vakawanda. Mwatauro, anzi uri half black, half colored. Pafeya unotenge mucolored. Anzi vanatsirwa naseve kuschool kwataidzidza vasangana naisi last year. Ableached. Ndokangana hama yako. Pafeya. Anzi breathe out. Okay. Kachija, Tuesday. Anzi breathe out. Mayangu murungu ndosaka. Mayangu murungu. Momzi yako murungu ka? Yeah. Momzi yako murungu ka? Exactly. Hakuna muZimbabwean ari pure. But there's one thing that makes you Zimbabwean. Chazoradza kuti iwo dhedha wako mushona, mama wako murungu, unozoti vhudzi rako isi Zimbabwean. Vhudzi rako ndono iking yemuZimbabwean, ihombe zvaro, but ndono iro vhudzi ndire kuZimbabwe iro. Ndire kwaMutarira. Iro. But why is it vhudzi rako? Kuti hangu kuti atokai vhudzi ranga ndirichengete hangu, but ukaona vhudzi rangu iwe unobvunduka. But why is it vhudzi rangu unovhunduka? But why is it vhudzi rako it's so big, like it's not normal vhudzi? Do you apply my products or sometimes ndatobofunga kuti pamwe vhudzi rako efrontal ukapanga wakakama wakarindirira. Pamwe notofeka pamwe pacho nofeka mawigi anotengesa. Kuti vanhu vaone. Oh, anzi good night. Mosara zvakanaka muchinyepera nhango press. Ndonyepere. Anzi vhudzi ngere mwana wevhu. Kushuwa vhudzi ndere muZimbabwe. Unyasonoti ikingi iya mashoma. Vhudzi rako rotengera Chaba. Unoziva Chaba? Mira ndonyatsokuratidza vhudzi rangu. Trakidzi Tony. Anonzi Chaba unomuziva? Yo. Chaba ndiani? Yes. Haumuzivi Chaba, uzomusecha. Anonzi Chaba. Unomusecha Vhudzi kuFacebook. rangu rakasviba. Ndinozvikupa mwana wangu. Yo. Vhudzi rako is so big zvekutodaro. But rine kakuratidza kuti hausi muZimbabwean kauri, because vhudzi remaZimbabwean ari kure kudaro. Re ratodambuka kuti oita kingi. Re rato kingi kakare, re ratodambuka.
Anzi but rakanaka vhudziro gangster zibreed remwana. But yeah, vhudzi rako anzi more people are watching your show 2000 views. Okay. Vhudzi rako but rakanaka vhudzi rako. It's so big. It's not like andikona rangu vhudzi rako iwo rinoratidza kuti ndere muZimbabwe yes but rine kaunga kagrowth karinaro so kanozoratidza kuti kacrossbreed kanozoratidza kuti rine kaukuwa breed rangu rakawandisa but iwo rakunoitwa ngefake iwo rutaura rangu asi rakunoitwa ngefake iwo anonamira iyo iri king remuZimbabweni iri urikunyatsoona kushanda kwaita vhudzi iri that's why vhudzi rangu richimoneka munhu because ivhudzi remuZimbabwe remuzimba chachero iri okay anzi chaba saka zviri kufamba sei what's popping what's happening amana vanhu vari kuona live itai muchifollow Khadija Kanu ari kuposta content ari kuposta content namombe wake mombe achadi kupai content nekuti hamusi kumufollowa ba wakatozoramba kutotudza zita remwana wako ke asi mwana wako anonzi asi mwana wako anonzi kana degree zere because vabereki vemuZimbabwe vanenge vanyatsone literally 9 months dzekutsvaga zita rakanaka remwana after that mwana obva anonzi kana tonderai kana mwana wacho obvanzi kana rutendo took me 3 weeks kuti ndiwane zita remwana wangu. Imagine iwewe vabereki vako they had 9 months to look for a name and then they selected to call you Khadija. Rakosha iwe mumuslim community zita rangu haritongotauri nevanhu but amana on a serious note vabereki vemuZimbabwe they should be very serious panyaya dzemanames apa like amana ndakambosangana naye anonzi Netai vatoriko amana but pane zvimwe mana ani takafollow last week takaona video achienda kupark makaipa makagona iwe mwana wako anonyasombonzani and what gave you the meaning is that I can only give you the meaning. It means Lion of God. Saka nduzive kana meaning ichiti Lion of God vane chat GPT sechezero ronzi chii udze chat GPT unoona akawandisa runotanga nani kuti uzoriziva ndiriva alright anonzi mombe Lion of God anonzi Leoness. Her name is Leoness. Saka zviri kufamba sei kamanda chimbotudzai zvimwe what's happening comment section iwewe chitombotiudza kuti why did you stop InDrive to do just content creation chimbotiudza chakado ndisiye InDrive zvakawanda chekutanga anzi angopedza nechipo chekutaura azishiwe kunakidza wena Amira mwana wako anonzi Amira keo no amacha but ndikakudza maneta zvacho unobva watoziva zita racho guys ndisvitei ku1000 and ndinokuudza zita remwana wangu ndinokupai mawig ndisvitei 1000 more kune vanhu vari kuona tine free giveaway yemawigi maperuvia mafrontal mabhobho anonzi mabhobho iwo mazita ese aunomaziva sei kweko kwetini anobvira navo kuudza mazita iri makoti kana uona wapinda ndinomaziva ese mabhobho maperuvia anonzi machii mafrontal ma32 inch yes man haiwa uruziva ndo vakwasha tinoda wazviona right vakwasha vakarongeka amanaka tine mawigi atichakupai ari kubva kuna mai mombo as long as vasvika pa1000 subs also tine free giveaway yatichapa futi yetumasenzi mari so make sure maitoti vaariche 1000 soon I know you, I trust you nekupress makara when you do the most. Anyways, you're asking kuti why hanzi Amika hanzi praise haanye perwe
Perero guys. Amika Wamwanepa. Amika ndiani? Her name is not Amika. It means Lion of God and it starts with an A. Chat. Full stop. Starts with an A. Angel. No. It starts with an A because yes. And Sari Chane Ronzi. Sari Chane Ronzi Mama A. Mama A. Ronzi. Uyo mfano imunhu erezi zvaachatifema naimi. Iyo mfano uchatifema. Uyo mfano zvaachatifema naimi. Urutichirewo. Ndati uyo mfano imunhu ekadzi zvaachatifema. Chine asi waka Hanzi? Wove zvaachatifema naimi. Nditoti unopinda mino mangu erewo. Totopinda mino mangu erewo. Hanzi Sari Chane Ronzi Mama A. Mama A. Amira. Amanda. Handisitombokuudza kusvika ndasvika 1K. I'm not doing that. Ndakatoinamatira iyoyo ndakati Mwari, don't make me slip. Tatototi manzwi angu abude. Mazita amunzwa nayepo here. Aho, achi? Hanzi amakara aburosinya kubva kubhebhi rekuswa mafazi. Vanozoti ndakatombona comment yakadaro yanzi praise why zvigara chituka musikana wako. Guys, inini ka inini ndinonzwisiswa nevanhu vane sense of humor chete nevanhu vanoziva kutamba. Inini handituki vanhu. Pafeya handituki. Even kana mumwe ndatombona mumwe achibatikana nezvanoita sister yangu kuti hanzi mombe. Hanzi nemusikana wangu good night WhatsApp. Good night baby. I love you. Isusu tisiri murudo chengeta rudo dzenyu kuro. Rotijairirewo. Hey guys, inini ndasiwanzi good night. My way. Boys. Kita single ka. Comment section. Mwanasikana ashuwa kunzi good night. Achema nekuita singwe. Asikana danani iwe uri mpinga. Kana usiri mpinga siyana ne. Nisikuda munhu asina mari. Kana wakuda mpinga uchiita zveOnlyFans. OnlyFans haitombori zvauri kufunga vapraise. Ndichakupinza mino memwana wangu ramba uchiita zvimafanizvo. Wototengesa une mwasiyana nevasikana vanoshanda kuchikenini kana utoda zvempinga. OnlyFans yakatofanana neSnapchat. Unogona ndingoposta zina nebasa kana kuti wakatofamba mukombi momo wotoposta paOnlyFans. Vanhu vakatokulike vatokupa mari. No. Ndotisa nechitofunga zvimwe ke. OnlyFans ndingongole like chima nudes. Hakuna. Oh. Naita muzvifungawo. Saka yatongofanana kana. But Instagram isingabhadhari though. Instagram ingori yevanhu vanongopostawo mabhadhis nini. Hanzi maEva serious people vanganzwite praise. Pafeya sa ndakatombona mumwe munhu achitanzi praise I don't like zvinoita sister yako kuti mombe. Chichi. And I was like wangu. At least I like the part out sister yako because kana usikakwanisa kuzwisisa kuti ndikutamba my own sister chimuti mombe. What do you mean with zvinoita sister yako? Why are you doing as if ndikumuharasa kumuti mombe? You don't even know why chimuti mombe. But you ufunga ndikumuharasa. It's like pawataura mhine mwana wangu. Pane umwe munhu arikutoti wangu boere. Waona. But handisitombo zvinhu zvekutodhipisa kungotamba. Exactly. But maZimbabweans manje I feel like wamwena macomment section emaZimbabweans unotonyasa kuti idzi hasha dzemunhu ikoko. Ini ndozvanotoda manje. Ndisita munhu anenge atone hasha. Like munoziva right vanhu vanga vanondifananidza na what's that girl? Alia. I went and I searched for that Alia ndikati hey bo. Uyo ane mazina mawaya. Ane mazina mawaya. Nomufarira zisikane nomufarira sikazobwedi. But you. Kana unondiona Alia, I'm your big fan. Notokufarira. Uyo channel yangu. Titoite ma collaboration. But mazina ake ane mawaya akabuda kuno uku. It's for balance mani iwe mani. It's just like mazina angu inini kana ndoda kuti zvivharike ha. Notokuitawo zvongo
Yo Samawaya waya wakwati nawo. kana barbed wire toda tudambuka. Iwe kana bag la bar chaiyo. Iyo isagi anoti ivende chichirapo isagi anoti ivende. Ndakadona praise, ndakadona. Ivende. Ndiri mwana mudiki akakura akadai so. Mazino ako achibva ita social distance. Akaita go ahead of quarantine. Go ahead of quarantine. Akabva ita 2 meters apart. No, my example. Sorry, Sven. Yes? Hanzi kadija vende ukarona kupi ivende kanoti separate mazino ako akaita haisi vende guys akakura akadaro because ndakadonedzwa guys tichitamba paakakura akadaro. Hanzi kutamba ikoko ndiko kwatinodiswa ngama-free spirit. Exactly. Ma-free spirit hanzi ma-bracelet angopresa. But iyo vanhu vane ma-bracelets how do they like? I think anowadza I'm worried. I think anowadza. But even though mawire, how do they eat? Like, and I'm worried. But anyways, vamwacheda tetanus shit. Anyways, aiwazitane mwana harisi Ariela ba. It's not Ariela. Hanzi akaramba kuita collab. But maZimbabweans, do they understand kuti ma-bracelets chirwere? Alright, tezvomuruyedza so hard kuziya zita remwana wangu. Ine 3 letters, alright. That's the last hint I can give. Anonzi air, mhepo. Akamira line of God reo. Musoro pangu. Hanzi ma-bracelets. Hanzi zvinondinetsa kuti vanodya sei. Tsitsiyo uri kuziva kuti utana kudya chii? How do they eat it? How do they? Hey, I know. Vamwe vachaita tetanus kundigiriki. Anyways, amanaka. Vanhu maZimbabweans, vamwe vanoshuwa kunoita tetanus. Yes, maZimbabweans, they should understand kuti ma-bracelets chirwere. Ma-bracelets, I see a lot of parties they are doing it for. Those are my bracelets. They are doing it for shine and for swag. My baddies don't know. Her name is not Ari. Hanzi Ari. No, Aruyedza unoziita zita remwana wangu. Ndipinze mu1K nokudza zita remwana wangu. Every day ndichiita my face on YouTube. Chanokuisa ma-bracelets. Kudzinoisirei ma-bracelets? Kuda zvinhu. Ane vanhu muri kuzviitira for shine here. It's not for shine, kugadzira mazino please. Because vanhu vane mazino akanaka kunge angu kaya. Ndivo vauri kuona ari ma-bracelets. Vanakadhija vane mazino anoda wambona zvikaita mazino emusikana wangu. Anoda ma-bracelets but haana mazino ake ari 5 meters apart. Rimwe riri kunorth, rimwe riri kuwest, rimwe riri kueast, rimwe riri kusouth. But vanhu ivava vana ma-bracelets. At least ane direction mazino acho. At least ane direction mazino edu. Kwenyu asina direction. Pane tuwe panapa unonotongorumwa. Apa inga wati wakurara wani. Saka munokisana sei sa? Iwe ndenditosvika torumwewo ndotanga ratombomupa chikafu ndonotongodyiwa ndotosvika uri benzi iwo ndinotosvika torumwa because wangu ndotanga ratomika shoti before todi akaguta adya haana nzara because handiri kutaurira munamboita kissing challenge. I'm too Zimbabwean. Ini dana kantone boyfriend naitoita kissing challenge. Tokupa kuita naye kissing challenge. Kana asiri mbinga siyana neni. Inini handisi kuda murombo beni. Murombo munhu havigwari penyu ma zvinova rombo zvinoona nana. Yeah, new generation. Kana mungacha hanzi esimakoti hanzi wakurara zvitondinetsawo kuti munhu ati akurara haofa but ari panapa hanzi kuwane chakudya wandi makwana sisipa mana radyiwa namakoti hanzi kike vlogs wemunhu zvinhu zvacho but amana kwasviberi ndichamboone ndiri murudo kwasviba
Hanzi ndiri murudo. Ndichamboona. Praise uchandijairira iwe. Siyana nyaya dzako dzerudo iwe. Siyana nesu. What's popping? What's happening? What's happening? Zviri kufamba sei apa? Tudze zvizviri kama streets umu. Katija. Zvizviri kama streets umu. Toda rudo. Muda rudo. Asi guys, pfungwa dzangu asi mira ndimbobvunze. Pfungwa dzangu dzakashatire dzekuda munhu ane mari. Makoti ndiripo makoti. I'm doing well. Pfungwa dzekuda munhu ane mari dzakakosha. Wozi munhu asina mari wachona anozodiwa nani? Nemunhu wacho asina mari futi nemusikana asina mari futi. Ane mari ngara. Iwe mira. Iwewe personally une mari here? Ndotozvimiririra inini maiwe ndotozvimiririra kuti ndine mari inini. Ndakatoshinga. Okay, saka iwe what if ukatoro asina mari wompo mari mochidzana mari? Kuti mangwana azondihurire manje auya unotanga. Unozoti ladies, what you should understand is men, they are polygamous by nature. Saka ngatingotaura nyaya yekuhure. Go on. Ndiyo yato topic yedu. Yo kufunga kwako chinoita kuti wakamirira gender rako chinozoita kuti gender rako rihure chi, chinozoita kuti murume ahure chi. Andozivi kuti mira hatingachinoita kuti murume, chinoita kuti mukadzi iwo uri murelationship chinozoita kuti uzoti ina hangu personal ndakazvimira ndafunga kunochiita chi. Ndiwe musikana. Mufesi anenge asina mari. Kuonekwa mbomudira. Iwewe ndikakudza kuti alright, ini ndine shama dzangu 3. 2 idzodzo dzakanogadzwa ma-nails. Inini handiendi vane bvudzi dzakanaka watofika pafataiwa. Ini ndichiuye nebvudzi rakanaka so ma-nails anga asina chinhu asi ndisodana nemunhu. Nomudza kuti baby can you please get my nails done? Otodudza kuti ini handina mari. Okay, it's okay. This is getting interesting. Rakukuvhunzewo. Iwo handiwo usati wadanana nemukomana wacho. Handitiwo wangone shamwari. Handitika. Ndizvo ka? Okay. Usati wadanana nemunhu yeye shamwari dzako dzaiswa ma-nails. Dzaiswa ndizvo. Alright, before dating someone, and you have your friends already, handika? Alright, uri papo. My friends acho newa aiseswa ma-nails here. Wait. Before that man came, how were you surviving? Ma-nails acho nawa isaiswa. Ndaiswa. Asi neumwe munhu. Yo, muri kupinda murelationship nerudo yakano nenzara. In now I'm confused. Aisombori nzara bapraise munhu kana uda kudza munhu kuti I love you itowa une mari. Kume section ndiudziwa mana kuti kuchiri kutsvaga rudo rekana kwakutsvaga ramwe maZimbabweans kungonomira patouchline ora. Nengoto ne boyfriend 1 anokutengera data, 2 umwe anokupinza in-drive, 3 umwe anokuitisa ma-nails, 4 umwe anokuitisa bvudzi, 5 umwe anokuendesa ma-outings. Vasikane especially vasikane vekumutare vanenge anokuenda kuvhumba nongofamba. Saka vese vari kuma-nails akauya akaisa ma-nails ake. Uyu akauya akaisa inonzi musoro aendeso out. Akomana musikana aka ukasamuratidza love ka especially vasikana vanonyatsonyura. You know vasikana vanoiswa ma-good girl ma-bad girls iye angatori musikana angaribo musikana yaisingahuri. Uri papo. Alright, mira. Uri papo. Let me ask you, what do you look for in murudo? Ndizvo chimwe chachona. What do you look at before dating someone? Right. What makes you date someone? Okay. Yeah. Inini ndisati ndakaita zvandakaitwa ka ndaisingatombodi mari yemurume beni. Kana kado ndaisingatombodi because hapana like let me say it in English, like there's nothing I couldn't get that he could get from me. Saka I would get everything for myself. Saka but ndaisingatomborewo kuti ndaisingatodiwo maruwa, ndaisingatodiwo kutonzi baby let's go out, ndaisingatombotengewo data, ndaita zvido but munhu aisingandipi.
So why should I go for one? What can I say? All Tona in right, all English, right, all right. let me just speak in English. Mira. All right, it's okay. I hear where you're coming from. Okay, Gatimbo July. What I'm noticing is we are dealing with Khadija with the past traumas. Let's deal with Khadija as an heartbreak. Alright, Before go heartbreak. on. Yeah. Eh, Before heartbreak. Before What heartbreak, were you looking at? naida For muna dating, ka love and affection. Like I love and wanted to affection. feel loved. Like Mm. zvazvo zveku Okay. like munhu What, anoramba what, achingokutsvaga, you know. Munhu anokuendesa out, like just comes and surprises you. That's where you're getting the whole thing wrong. Okay. Here's the thing. Saka Khadija yo ukadanana nemunhu ane mari handitika munhu iyeye mariyo ikazopera zvakuti rudo rwapera kapa Aiwa. That's not the case. nokuti That's not izvozvo the munhu case. hanzi natsitsi zvazvo tsvaga mari isu toda love mari inozouya hayo. Exactly mari Boys, inozouya. zvisada unyeba, boys. Guys, zvisada Mm. unyeba. Because Don't lie, guys. I feel like Nekuti I feel like ruthless, that's why. it's wrong. I feel like munhu you should love munhu unconditionally ndizvere because ukada munhu Takazviedza izvozvo but munhu wacho anogumisa adzokujairira manje. mayazi iwo I feel like wakatongotiwo munyama zvako wakatogete because Takazviedza zvese izvozvo zvekuti grow together. Inini I would rather cry murange rover rangu than cry ndichienda kutsvaga kobi ndichikurudzwa nemakobi driver nditori nehasha dzangu. manje ukaita mindset iyoga unofa uri wega manje unofa usina munhu Hapana, muchatondiona pachana yangu chinoposta mpinga yangu mirai muone. Manje. Mirai muone. Danondijairira. chausingazivi chezonzo it's not only broke guys who are there to chow. Even the rich guys zvachona vanongonotongoita smash. You see, Hazvina basa ba. unozoti problem iri pakuti munhu unofanira kudanana nemunhu anokuda manjewo kana wadanana nemunhu nenyaya yekuti ane mota problem question iri pakuti munhu wachona ane mota iyi ari kukudawe kana kuti ari kungoda Takazviedza izvozvo zvekuti love for love haichashande. Love for love haichashande. because asikana problem okuiteka unoona kupa munhu mwoyo just because ane mota iwe upa munhu mwoyo wadake magaro saka ndio patida kuti unyatsonzwisa pachina kuti ii munhu wachona wauri kupa mwoyo nekuti ane mota wachona ari kuda mwoyo kana kuti ari kuda bheki nafatso isi kutamba hangu pfungwa dzangu ndedzechihure. But when it comes to love love someone that loves you ndiyo itongori chokwadi. And kana hanzi mukadzi ndiye anowaka musha saka iwe ukatodana nemunhu asina mari pfungwa dzako iwo mukadzi ndiyo dzinoitira kuti munhu iye atoite mari. Ndo itongori chokwadi. iwo wataura kudhara kuti as long as ashiri chivhayo munhu iyeye no love. Ndakandingotamba ndachitaura hangu pfungwa dzangu dzakadzingodzi dzechihure ndakangotamba ngwani. Asi love mukadzi ndiye anotoitisa murume mari. Because ukatowana chidhakwa, I'm giving an example. Like let's say iwo like makoti, right? Una makoti utori chidhakwa. If kana mutowinana namakoti anogona kuti utosiye doro iroro. And iwo kana uchitodawo makoti you respect zviri kuda makoti saka unobva watosiya doro racho iwo. Mukadzi has so much power over man. Musafananidze doro nevakadzi akomana akona kufananidza doro nezvinhu zvisina basa. Ndrukuti iwe unenge uchifanira doro but makoti can make you stop drinking. Pakuzorwa stop drinking apa. Ndosaka wazondichallenja manje nekuti ndatava nyaya yedoro. Siyana nedoro. Kune varume vanotopikira kuti angatova arega zvake pane kusiya doro. Alright, saka ndashandisa example isiriyo. Alright. Taura kutosiya kana bhora kana maybe chikafu kana something.
Asi inini ndinomboshawa kuti murume chii chinokonzeresa kuti murume ahure. Mubvunzo. Like, let me finish my question. Alright. Matakatapindura anzi munonetsa mari ikapera munonetsana asi love munoshanda mese. Then mobatsirana even magara mese you can understand kuti mumwe wangu ana mari because of love not mari. Hataura ako I feel like vanhu Exactly. because of Not love. zvakandutaura wani. Munhu amune matambudziko munenge muri mese. Mukuchema nemukufara munenge muri mese because munhu wakauya through mari ka kokauya mumwe munhu ane mari yakawanda more than mukomana wako ega you can easily go because like gold digger you came because of nzara you see but makapinda munhu amune matambudziko mese makabva mese mumadhaka ka nyange mangwana But ladies if you are zvinoda watching this it's all about muchirespectana. Because yeah zvinoda muchizorespectana asi because panozouya imwe nguva wanhu umwe anozojairira umwe manje. yeah it happens it just depends on kuti muri kubatana sei muri kunzwana sei uye muri kuwirirana sei mukuitana kwezvinhu zvenyu. But inini hangu chokwadi pamberi paMwari ka. Yeah. When it comes to love ka. Tarai vanhu venyu very wisely. Okay, what do you mean by that? Expagorate. Ewe ndakadzidza boys. Tonombokuoperera maoko. Expagorate. What are you saying? Expagorate. Ndicho chirungu chataura. Expagorate. Werenga zvataura 12 June. Hanzi boys intimacy. Handiti inongoda kuitwa nemunhu waunodere. Wamari uyo hapasipo perfect love. Bonds and intimacy. So lead to cheating. I'm not understanding though. Hanzi boys intimacy handiti inoda kuitwa nemunhu waunoda here. Wemari uyo hapasipo perfect love, fake bonds and intimacy. So lead to cheating. Okay, anenge arozama kutaura kuti hanzi bota handiri rinoitwa nemunhu waunoda here. Vanoda mari chete here ndo vanozonyepera kuita mamonzi for the sake of money. Wanzwisa warubva then it leads into cheating. Wemari ndiye anoita zvekuhura. I think ndo zvaari kutaura. Hanzi chirungu anapiwa medhari. Hanzi mafaro anoita praise akataura because inini I can exaggerate iro. Exaggerate your topic. What are you saying? Exaggerate your topic. Please exaggerate your topic. What are you saying? Okay. Manaka hapana chinhu chinobvita mufaro wandinoita tikataura chirungu mana. PhD in English. Doctorate. Exactly. PhD, doctorate. Adarika PhD. Ndine PhD in doctorate in intimacy. Yeah, exactly. Ndine PhD in doctorate in intimacy. Ndinotaura chisingaite. Yeah. Okay, I wanted to ask. Okay, so would you cheat as a woman? Would you cheat as language graduates? Exactly. Would you cheat if your partner is not satisfying you? Personally, what would you do? How do you handle the unsatisfied? Okay, right. Right. We'll start doing other like other things. What a tiri papo. How do you? Because to be honest, it's so offensive. You can't satisfy me. It's not offensive, but because can also this is not working. Let's try new things. What's weird? Kuti mudhara pa2 dai vambowedzerawo kana 58 minutes musviko kana pahadawa. Unomuudza praise unomuudza. Inini munhu wangu ndinomuudza inini.
inini munhu wangu dai anga asingandisatisfy ndaimudze. Haufani kunyara munhu wangu ba. Kuti to be honest hangu ina handisi kuguta baini. Ndio mutauro unoita. Handiguti baini. Dai anga asingandisatisfy ndaimudza, but nini hawo munhu wangu anondiitireni. Aiwa, but ndio pandira kubvunza Takatoita mwana atori bo, hausombona. Mwana takatoita munhu atori bo. It's because the love was loving. And talk to your partner and solve the problem. Cheating brings more problems, social and spiritual. Aziki mofuga ukona anokutaura wedzera nenga kushinga. Guys, azvitombotyisi guys. But fair I feel like ashtaurika man. I feel like saka iwo kana musikana wako asiri kuitira mudzi. Alright, let's say, not saying kuti Makoti ndo zvaanoita, but let's say kuti Makoti akauya, like maybe asina kupisa zvazve. Hautomudzi. Hautomudzi kuti next time kuti ground setagopera bhawu ye. Kuti pa ground hapo ye ilowa. But izasiyana ya personal hygiene. Exactly. Blessing atara chokwadi, build trust in each other. Ndo zvandoedza izvozvo. Munhu wako mudze. But mira, iya difference ye personal hygiene ne action andika. Okay. I'm just saying kuti, like, I'm just giving examples kuti it's just a way on how to say, like, how to build, like, how to tell you kuti iwa une trust in relationship mako. Like, have to learn to have a strong relationship. Saka iwo ka DJ ukaudzwe kunzi nemukomana wako tombondini mukomana wako ndada kuti nangu baby ni nawo usikundisiriswa. How do you take it? Even ndakuudza mune zvakanaka zvakaita sei. Yes, I would say it's okay, and I'm glad you told me. Let's try new things. Yeah, I would say let's try new things. And you don't know imimi relationship yenyu kuti munoitere new things kana kuti it's just the same dog style. One unotenge aya uri kuchonjomara kusokota. Ushamwari uri kuchonjomara uri kudai shamwari. Kuita basa pambedha, which means ukutamba kuChampions League. You're amateur. Right. This one is spitting facts. Khadija, it's going to zvataura nemunhu. Okay. Hanzi nemunhu ukaona kunziwo ausugona basa kubhedha bondetikali andika. Hanzi which means kuti iwo uri kutambira kuChampions League, uri kutambira kuma under 20, iwo uri mu under 14. Hanzi uri kutambira kuChampions League, iwo uri amateur. What's your take on this one? Saka iwo ndidzidzise ma under 20 acho. Aiwa, but problem manje iringe yapa kuti mukomana is amateur and then ari kutamba nemabhuza. Iya ifanira kunge achitambira kuma under 14. Waibata manje. Problem uri kudzikisa zozama taura nemunhu here. Kuti mukomana ndiye ari kutamba kuma ama 20. Ama 14. Okay. Let me ndo zvatinoda isu vamwe isusu takavharika isu. Right. In a nutshell, I'm saying the girl is more experienced more than the boy. That's what I said. But in that situation manje iri hard manje, because once the girl gets more experience than the boy, hapana bandomudzidzisa mufeso wangu, nomudzidzisa iwe ipapo manje pakutoita musikana manje anenge achitokudzidzisa manje ipapo ndo pakutotangira crisis yese. Why did you took it? Saka iwe nokwakutovota totongosiyana sha it just happened to happen kuti vakatongosanganawo nendi ndichitogonawo. Aiwa, hakuna munhu anotongogona shamwari kuti uzoona iwe wanzi wagona. Unenge wasangana nematicha. Even that's why kana uzoona munhu azograduata anenge abva naticha wekucrash obva aita ticha wekuECD.
ECDA, ECDB, grade 1, grade 7 kusvika kuuniversity. Maticha anenge afamba ipapoka. Ndiri kutaurira. Hanzi, how do you want me to improve? Hanzi, how do you want me to improve? Follow me, baby. Unongoti follow me, baby. Do what I do. Just follow instructions. Ndikakuudza kuti mira wakadai so, mira wakadaro. Ndikakuudza kuti tena wakadai so, tena wakadaro. Eh? Iwo chandirambisa nemufesi wangu iwo matopic wakutaura yaka chandirambisa nemufesi wangu. Hanzi but munhu kuti azoziva kuti hazvisi kuita haisisai nekuti pane kwakambozama zviri different here. Ndo zvatiri kutaura zvazvo zvakara zvafana nekunzi Ukamudzidzisa nai. Pane kune kwafambwa nemudonzvo waAroni. Iwe kune kwafamba mudonzvo wakadai so kozofambwa nemudonzvo waona manje difference inozoitika kozouya mudonzvo wakadai so uzvo. Ndipo pakuita macrisis ipapa pamudzimba. Wozopedzisira wakunzi uyo haagone uyo boys. Hanzi mafia harisi kuroora roda mafigures mastaira. Hanzi? Saka what? Saka uri kuti chika DJ, how do you say it in getting monzwana Tatenda? Tatenda said anenge ari more experienced. Tatenda said, please tell us. She got a lot. Tell us. She knows a lot. She knows. I'll just say iwa une relationship nemunhu wako sha. Kana musingatotaurirani saka tsvaga umwe munhu anogona sha. Full stop. Problem manje inenge yatopa kutoti musikana wako kana arikutokwanisa kutoona kuti hausi kugona manje. Apa imagine you're doing your best. Uri kubuda tsinga kugotsi nepasi petsoka pesa. Neumakazi kwako. Uri kupanya pamwe watomwa mamedicines kuti uite zvawaita izvozvo. Kuti uite the best yowanza basa. Uvanzi wadumbotry to get help from the doctor. Apa watoenda kwadoctor watopuwa mamedicines. Praise ngatimbotaura imwe nyaya because iwo chandirambisa nemufesi wangu iwo. Guys, ngatimbotaura nyaya yekuti nemusi urikupa praise mari nhasi. Ipai praise mari boys. Ataura kwamana ndakutokumbirawo. Natasha aripi ya Natasha ndinga redu. Aripiko Natasha. Natasha anenge akatengesa foni pamwe kuCanada zvakazooma. Ndakamuchallenge akabvunduka akati rega nditengese foni ndidzoke ndimuchallenge kuti uya Natasha tine challenge. Musiya makadadisa kumana. Iwo nditotaura nedeso mangwana unongomuka wangotengesa foni. Hanzi mofu dzosera makoti. Ndamuona apo zora makoti. Ndamuona makoti apo ati mve. Agonongarara. Tamudza chimborara makoti nyaya dzadza. Akarare manje kaya. Makoti kana urimo komeseke ndoti W press, ndoti W move. Iwe siya munhu arari. Iwo kamwana kako kanomborarira. Kwangu harari be kanoda zvinhu ngama yacho. Kachata kagadhi yomba nharare iwe. Karamba kakamuka mwatamizi. Yo, zera rake anomuka 12 o'clock zinozi akamuka. Mwana wangu anorara na3 dzemakuseni kubva ameno kuchi. Kuno kuZimbabwe nguva idzodzo hadzirarwe. Hanzi mofa can sleep with my life. Makoti aramba. No, aritsoti anotorwa don't worry ndakamubata hapana kwaari kuenda boyo. Ndakamubata nebhandi. Makoti ari kustoka. Ari kusvika mofa unotorwa. Haasi kutombotorwa pamakoti don't worry takatomubata nebhandi. Ari kusvika kuti mofa wanoenda. Unoende piko iwo? Mofu is a very loyal man. Painzi loyal paitaurwa nyika. Anoziva maweeks kunge zvaita makoti handitombokurambiri ramba uri palive. Plus makoti ndakatomudza ngati baby we can have 3 wives and why not more? You can have as many. You can have them. Makoti andozviziva takatotaura tarabarika.
She knows. And don't put on a conversation. I'm going to maximum is 10. They don't exceed 10. Auntie, I thought you will be moving in on Makoti. Anyone I told you from And I feel like as I can't share Misko. My coach is stingy. She can't share. And I feel like nyads with a movie. I feel like nyads is going to pressure. Because at the end of the day, you need to be ready. You need to settle, and you need to. Hapana already, but I don't know how already. You will never do it. Myers, I feel like pane kushana nepressure, pane kuita move in kwekushana nepressure. Kwosera kuita move in kwekuti manyasoronga, manyasoroti yeah, we are done with our careers, we are done with everything that we are doing. You see, because pane zvekuti you are doing it for the people at the end of the day. Yeah? That's what guys can never be one. I'm going to child. Myers, it's Zonski. Because at the end of the day, unoona kuona kuti anzi you wrote on a vlog kuti moving into my koti and akukuvharai, but there were some question marks. If you check the moving in with my girlfriend question mark rutozvibvunzawo futi nini. Praise So ndewe mafans guys. Sato zvirachi kuti mutori boost munofana kutoriona. New apartment moving in with my girlfriend question mark. So tese depara kuti unoona video rokuti tite answer ndakatonoona video rore and then I got the answer. Anzi kika muzi here. Amana, let me tell you, mukamhanya kuda kuroorana ka kufadza vanhu at the end of the day vanhu vamune muda kufadza painternet ka vanhu vava they are not married, havana kutoroorana vanhu vava, and they are doing whatever they are doing. They are waiting for the right time and they are waiting for the time kuti zvibude. But manje mukada kumhanya kuda do it for the content ichauya akawanda. You see, that's what people do. Mina ndikuudze inini semunhu akaroorwa. Mina ndikuratidze ring yangu. Semunhu akaroorwa ka. Mudzimba munonaka. Uda kuti ratidze ringi yako semunhu akaroorwa mudzimba munonaka hashone yako ka. Audi mwetwa mationalists. Unondijairira praise. Hapo uzoti zvauri neshona anotaura zvachona hazvitomboenderani. Ada kutotara kwana. I know. A lot of people tell me that. I know. Yeah? A lot of people tell me kuti shona yako ka. Saka ndoshona yotozodzisa mwana wako here. Mwana wanga anenge achiti moroi mama. Because shona yotodzisa mwana yako ini ndinonzi mombe ndinobvira ubve kwaMutare. Haiwa komana regere zvamuri kuita zvavo. Iyo ukaenda kuUK even taura shona kuUK. What's wrong with you? Hi, ndinonzi Khadija ndinogara kuUK. I don't even know how to twang in Shona, you know. I'm too going to slay am Shona be. What about to Shona? Auntie Konibe. Antu dadenya family forever. Trust me, often they were called data kuchengetera F-card that kanodona move. Antu F-card that kanodona move. Head. Yeah. Aunyepe kasoft as kandoda. Kasoft as kandoda. It large. Saka kurira seko kuUKazi uko. Itaudzoke kade Khadija. Ndikuuya muna December nditorimo muZimbabwe. New Year, Christmas ne New Year tiri tese kuna Blablas. Blablas ndotomboifamba we. Ndofamba netsoka dzangu. Ndotobvisa bhutsu. Tofamba ipapo. Musazoya musina mari dzekudzokeresa because munongoenda kumusha. Isitu chokwadi chozozwana. Zvinoda kuti chichabvumidzwa here kudzokera pabhodha. Togona kungodzokera ipapo. Izonzwi. Chokwadi ndechekuti isusu vanhu vari kuZimbabwe, vanhu vari kuSouth Africa navanhu vari kuZimbabwe tokufarira first 3 days dzekutanga. Vamwe vanotera havane makutoti bowa. Tida kutoti because munenge mapedza kudya mari dzedu saka munenge musingatsakadini nezvinhu. Apa munenge tisingoti kuZimbabwe hakusi kumba kwedu. Exactly. Isusu tinongokudaika namwe. Toita kuti kudzingai futi imimi. Chikafu chamunema waya nacho kana chinge chapera tida kutoti achibva maenda because amungabvi kuUK kuzodya chikafu chatakashandira nedikita rese. Ini ndakutoenda kuSouth Africa. Kuti vanhu vakawanda kuSouth Africa vanoda kuona. KuZimbabwe ndakadzidza nemuIndian aibhuya
It was fun. Aibuya Shona. Guys, Asandaji. Can you imagine? Makoti did not do her job. Maya, Makota akasiyana neso ndofara kutocha chikafu asachapera. Yes, man. Show us. Hey guys, this is the food from Makoti. It was some young rice nyana with some, you know what I'm saying? That's the some That's the you know what I'm saying? Some sausage nyana. Some sauce. Muno muto nema place obo. Let me show you. That's the split. And it's large. I saw I know Romba cooking this time because room yenye. Yo na Makoti. Room yenye. Magano Romba. Maya's Kanaga Kanozga Karum came up. Saka yo ruti Makoti akakubigira rice and stew. Domasi chete. Oh, and sausage, alright. Yes. Where's the light? Okay. It's only in the kitchen. Takano romba kakanaka. Hey. Wrong with light. Hanzi ko ice cream yapere. Oh, I pere. Ishira Zara. James, you can eat it box, I know imachando ane sugar. Ngazofenda usikanongo akasara asina murumeri. Inini nongoramba ndichingotengeni nzara ndomboinzwi ba. Usadaro unofanira kumbopota uchimbodya usara uchimbotsenga nzara unofanira kumboinzwa. Inini I just eat and eat and eat. I think I love to eat. Regera yakomana munoita matumbu hanzi andakurara nyana talk tomorrow nyana family makosha pano ndipedu asizorara mukasaverenga message yangu ndaverenga message yako George kubatana mangwana isusu I think kuma around 12 ikoko ndopatichazobvawo. Thank you 12. But pazvaino so tichimboripo mufamba zvakanaka murote hope dzinonaka tavataure varote hope chaidzo vasarote vachimhanyiswa nevaroi tinodzinga varoi ndo zvatinoda todzimhanyisa muhope imomo. And the skin is skinning but makafitwa neshona yeMash Central. Mash Central ndokwangu ivo. Mash Central ndoipi Harare? Jamani. Mash Central ndoipi? Much love George. Mash Central kuside kunana Mount Darwin. Ndikumbirawo kuona face yemwana. Oh, okay. Miracle. Mash Central kuside kunana Mount Darwin. Much love. Mash Central ndeipi kweyo? Kunana Mount Darwin, Bindura, Guruve, and stuff. I don't even. Antombazivi nzvimbo dzese dzinotsa. How can I be from there? Unoziva kunhu kwandakangoenda chete that fast Harare asi ndakangoenda mumasvingo unozviziva. Apa wafitwa sine wamasvingo? Ndakamboenda kuGweru asi. Apa kubva kumasvingo kwakakufita sei? Why are you not sleeping? Why are you not sleeping, Papa? Let's take Timoni. Sleeping. Andimbiriona fise mwana. Mwana aenda. Saka aingovaenda kuUK. Atrowa namai vake. So what time is it in UK right now? It is Middleton. It is 10:30. Is it what time is it? 10:30. 10:30? Ndine question andinayo. So maZimbabweans paanoenda kune dzimwe nyika dzine time difference. Like right now is 26 past 11. Is so I'm sure maZimbabwe akawana torara. Saka
padzinokwanira kumanheru unoko iko kwachiri masikati haunzwe hope automatically wangorara nengwari masikati. What do you do? Kana uri munhu asingagoni kuita mari ka iwe nemubhedha wako munotoita rudo. Saka I mean like kune dzimwe nzvimbo dzekuti ndaitongona USA vanenge vari 7 hours behind izvo it's like during the day kwavari koko ndizvo. So my question is kana time dzekukwana dzekurara dzakwana dzausiku warara kuZimbabwe automatically you don't feel asleep. Obvious unorara unorohwa what you call this uri kunyepa kadj saka utaura kuti vanhu vekoko vedzimwe nyika vanorara kana kuma 10 am because kuZimbabwe kunoenda manheru. ukarohwa nejetlog time confusion. kadj wakutonyepa udarika ininiwo. pane vakambonzi don't lie here, pane vakambonzi don't lie tinotonyepa because sometimes kune dzimwe nyika 10 am ka kuno kunenge uri usiku saka inobvudza unenge uba kuti James wamuona nguva iko mwana wangu wamuona nguva atorwa namai vake andamuona mwana inguva iko kuuk kuno is 2027 hanzi kuuk ziri kuma 10. It's 22:27. It's 22:27. They are only hour behind. Ndizvo. Koyo munhu atangwana ndiani sister yako. It's black nice right? Maybe they were like them one. Yeah. What is she? Munhu atangwana ndi sister yako. Yeah, it's sister. Sawa nekumba kwenyu mune vhudzi kana. My gift for it, no, it's the ones I use for gel, not the specific. My gift one vhudzi. Nezvakawanda. A lot of things. Tipo zvimwe. Hello friends. Kana gift kana izvi zvakawandisesa. Anzi good night guys. Kungwa, mari. Nepfungwa nemari. Taita kuchallenge ama-teachers. Chinzwa unzwe manje. Atanga katija wewe. Ndaitoudza mudzidzisi kuti garai pasi mina nditaure ningo zvamurondodza ndezvekunyepa imi. Saka iyo kumabasa kwamunoenda amusemere haina ngoda kunzwisa vanhu caregiving ava zvinozofamba sei pauda kudya Titotogara kamabasa yavo vanhu ngavasadaro bwe. Because imagine kuno cleaner chembere haina hangu I'm trying to make it. Asi machembere avo they are very kind. Vanoda vanaya. Tumwe twatinomboona paTikTok toda. Thank you takafanana. Tumwe twatinomboona paTikTok. Vanhu vanongovanza hawo. Just imagine kuti iwewe uri kungobatsira mai yako chete. Aiwa mai azo. Ndo mafungiro acho. Hanzi munotova cleaner kutomuradzika kubva mudhasha asati makumbuso notanga anoshuchinja pamba ende nomuchinja. Inini ndinozvita hangu nerudo so handina hangu problem nazvo. Ndati nehasha dzandinadzo sekuru nekushaya mwoyo kwandoita murefu ndoswera ndapa chemberedzo dzomambama waraiti. Pane tumwe tunokupfirira wangu. Kuita kukupfirira paunotomukina zvemadirty zvake. Kuti vanhu tinajairana boys. Ndoswera hangu ndasungwa waraiti because patient at life. But so many. Yes, but I have to pay my back on tomorrow. This is the problem. It's the one that I can't find. If you're not in the wash though. It's not constant. Hansi imbo ita 360 in the front of the camera. Ani, praise Hansi ita 360 to. I hope Skado Gonomzira Titi. Yeah. You people are busy talking nonsense online. Are you serious?
We are not talking about it online, bro. Jesus. Afara. 360 Taiwan. Afara. Mabonsa manyama. Afara. Aiwa. Atovaitira. Hanzi Bapo praise. Tukuda mokweiro. Voice. Ndasimbone. Chiboita. Praise wewe unogona utambe. Kana mazogara musikana wangu anobika mana. Takamiraona chikafu rungodya wega. Hanzi praise miswa iwe. Sapatina kudya kwakaropafadzwa. Hanzi praise iyo kiki hamba nayo. Umboda imwe here. Ndawamboita katwerking. Twerking. Hayi uri face. I'm sorry Makoti. Sorry Makoti. But una wako iure. Umatambe. Chika. Hakutabau. One thing that I know when I kuna UK amuzizira. Hanzi mukuita. Hanzi Ameno Shona inondinetsa. I think munende caregiver anenganta caregiving futhi. Saka angachiro dansi. Unoita mahobi nemambama amune mshiwa machembera ya. Guys, mutaro wacho machembera ndinoada guys. Musatombovarovei. Ndinokurovai inini wacho. But hapasi kupika. Rambo ripo. Oh. Guys, the way I love salad, I guess that's why I'm salading. Hanzi kukwana chaiko kupo. Guys, ichokwadere kuti vane muZimbabwe vanofamba taura vega. Zimbabwe munomwe unonzwa munhu aifamba murodhi angachiti zvakaoma pane umwe munhu wendakambosangana naye akadonhedza mazai akaita kunge acharara parodhi nekutya mukati wake. Achanamatira mazai kuti mazai muzimu zvakaoma muwangu anda musi panati palive ndaikudzenyeyo kuti ndakakonya musoro wangu mukombi makafunga kunyepa ndakonya musoro wangu madhasi hanzi titori papandemic yeself talking. Haitori pandemic chaichayo. Self talking. Hanzi mayonnaise gaba rese. Amana the way I love salad nesosi ka. Unotogona kuvhunza munhu unenge unoda kuvhunza nguva chete munhu unotomubvunza kuti what is the time tokumbirawo nguva mukoma otanga utotukwa tu. Muzimu ndotomboda zuva rinongosangana unochema chete. Ndikudya kadhina kadikwa namakoti ndapedza chabva ndanotsvaka dessert kayoung ice cream nyana. Hanzi nhamo nemunhu anokwara zake. Praise werenga shona yacho I don't know. Shona yako yakabhenda already. Yakatobhenda sure. Hanzi baba makarara mutoilet ndati. Mayonnaise yakaisa iyo. Haukurara mutoilet yo. Watodisturba meal yamakoti. Itori shoma. Mande nemumba munenge light. Tuone. Uchadhota zvesilver. Okay.
broke up. Hanzi pane zvandinoda hangu praise all my friends ako ane vibe. Hanzi pane zvandinoda hangu praise all my friends ako ane vibe. Haisu tinofares. Zvisingaite. Tinofara hatidi zvewahala. Plus futi vane mari. Mari notera mari. A sick person and a poor person are the same. When you are poor, you'll be sick. Unoziva kuti kunoku kana uchirwara unonzi poorly. Saka inini pandakatanga kuuya kunoku ndaingonzwa this person is poorly. Saka inini ndatofunga asi munhu arinzi ana mari kani. Aiwa munhu arinzi arwara. Calm down. Munhu ari poorly. Like poor. I'm watching from Cape Town. Amana mazoya yangu nogara mubedroom ndakazvitiswa nemama wangu. Iyo mpinga rauya from Cape Town. Ito. Hanzi watching from Cape Town. Says mazoya awadzikisa ako usada kutombodiye nako. Cheers kwamuri koko. Ndikuita half drink. Cheers. Makoti, if you are watching this, ndakutokumbirawo makapu. Makoti ipoma maglass cups. Ndokuti azive shout out Tawonga is watching from Cape Town. Usabirwe phone. Iwa uri mumba. Uri mumba here Tawonga. Usinobirwa phone. And good night guys. Love you. Bye bye Titi. Love you lots. Hugs too. Nanchakutengera baby. Yes, ukunzwa. Hey, Makoti, we love you. Yo two makapa ngwadi na umnoma. One for you, one for Makoti. I love that. It's two watch. Not jail. How's the paidari be? Not that. Zimbabwe, Zimbabwe man is the king. Who's king? Zimbabwe got only data on king. Data are bad keepers Zimbabwe. Co-president Nanzo, what are free data one? President do. Bunangagwa. We Zimbabwe. Asoni ana Mnangagwa. Ndakatumirwa link yekunzi ameno celebration anga irutaurwa. F5 here. Waiziya? Scam. Just scam baba. Good night, James. Go subscribe to my channel before you go to bed. Natala nechurungu so that I don't skip. Iye president achana kastori no data muno. Wazona ari kupona. Iwe uchamhanyiswa iwe rabosara zvane basa rese. Rabosara zvane basa rese. Wadya dombo. Yeah, what a reason you would not take our places, right? Who's come a black about? Let's come away. I'll go to yeah. Ibonzo get and down sausage. You're supposed to be sleeping. Did she stay up the whole night, the whole day? Yep. Why did you keep her up? I mean, did she sleep the whole day? No, she was awake. There's no way she's been sleeping. She's too awake to be awake the whole day. Did she sleep too much? Bro, why you keep questioning me? I told you she was awake. No way. There's no way. She's too lively. Imagine. You're too lively. You're supposed to be sleeping. Yeah, I think I don't. Imagine Amanda tsenga bonzo sausage man. It's really possible man. Alright, if you can't find the channel, praise will pin it on the comment section per video. You know the mama channel where had good saga said. Oh. You know the Kazoka, come on. James angadomona. Chimona mwanongo. Anzi yepa case. Bro accent yepa case. Yepa UK. Accent yepa UK. How do the British speak? So they speak like this now. Because I used to be in British.
Oh my goodness. When I used to, How do you speak? What can I say? when I used to be in British, I used to speak like this now. Can you make Now. me a cup of, can you make me a brew? Something like that. Sister Yago didn't accent Yaganaka. You should copy from here. Your accent is too Zimbabwean. Please, I got no accent. Sister yangu auzomuziva ba anokurovera imwe accent unotobvunduka iwoti munhu here. Your accent is too Zimbabwean. It's too wasu. Mine is also Zimbabwean. No, yours is not How's Zimbabwean. mine is also Zimbabwean. And we can't hear any Zimbabwean. No, your accent is not Zimbabwean. Zimbo, my guy, 100%. No. Say Your it in accent is Shona. not Say from it in Zimbabwe. Shona. Taura Shona Sha. Ah, Dinoto Tara Shona. Taura Shona Sha. Exactly. Uri kutondinzwa so. Thank you, James. Which Zimbabwe is this one? Which one is this one? American Zimbabwe. Pomoyo, that's Zimbabwe. That's not Zimbabwe. Khadija. Yeah? Vaitira accent ekuZimbabwe tinzo. Yako we. Haitombori accent ekuZimbabwe baiyoyo. Go yako ekuZimbabwe, yako ndo ekuZimbabwe. Iwo une Zimbabwean accent. Me, I am pure Zimbabwean. Mm. Yes. And I'm what? You have Zimbabwean. Dinoto Tara Shona. I'm not Tondinzwa. You hear what I'm saying. That's not Zimbabwean accent. Ndinototsaura Shona. Anyanya gaza kuno gachazi Shona kuZimbabwe. Anzi Shona chirungu. Anyanya kuno mudzosere umba. Yeah. December. No one can hear me because I can understand. No one can what? Can hear me. No one can hear you. My love. Tikutotambura kutonzwa accent yacho nechirungu is too American for us. American. Yeah. Too American. I'm American. We're not in America. Get out of here, man. We're not in America. We're American. I wish I had an American accent. Do you know kuti my Americans are totally in a different accent down in Kuno? Is it? Let my sister. What's the word? Like, it's not intimidate. What is it? Interpret. What is it? Interpret. Yeah, that word. Interpret. The Americans. Go on. Just say. Say a statement that got a British accent and an American accent. Gosh, that sounds like you, man. Go on then. You were saying it when you came back from America. Say it then. I don't know what you're talking about. Okay, just speak like a British and then. Okay, say how you. I am Zimbabwean. How can I speak like? Yeah, but he wants to know the difference between British and American accent. Mm. So say I want a meal in a British accent. Then say I want a meal in an American accent. Because you've been to America, you know, not me. I don't switch to people's accent. I speak my own. They the way when you came back from America, were you not speaking like them? Nice. Nice. Don't even lie. Khadija, you can even hear kutaura kwauri kuita kuti you're fully Zimbabwean. Hey, I'm fully Zimbabwean. Me. Your sister vari kuti don't even lie. I'm fully Zimbabwean. And then you, Khadija. I am very much. Tell them that I'm very much Zimbabwean. Which Zimbabwe? Which Zimbabwe is this one? The one that I'm from. No. That one. No. There's only one. No, you're not Zimbabwean. Zimbabwean, we speak strong words. You're not Zimbabwean. Khadija is the one from Zimbabwe. Say Matombo. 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 It's not Matombo. Matombo. What is it?
Matombo. Vauze kuti vati Mnangagwa. Idi Say Mnangagwa. Mnangagwa. I can never pronounce it properly. Always say Mnanangwa. I always say Nanangwa. Nanangwa. I can never pronounce it. Munanangwa. You are not Zimbabwean, No, my say it sister. slowly. Munangwa. She's not Zimbabwean. She don't know your president's name. She's not from Zimbabwe. Khadija is the one from Zimbabwe. No, I'm very much daughter of the soil. Which soil? Zimbabwe. Then she should come to Zimbabwe. I know we are every time. Is it? When I want to go to museum. You offer kudzoko kuZimbabwe yo. Wane makore Ndakauya mangano? wani. Ndakauya last year. Hanzine wani. Ndeiva tipoti. Mnangagwa. Hanzi Ngangagwa. Hanzi Ngangagwa. What is the sister yako? Hanzi ari kuZimbabwe, hanzi bana nogumira ku airport. Hanzi anogumira ku airport. How do you end at the airport? Who? You. Nothing. To not to Pinda. My gosh. And I need to battery nothing for to know that turn up airport. They tried to make me pay for my daughter to come in. She's been born. She is Zimbabwean, and they wanted me to pay them. I said, "You are joking. You don't know me nicely." I totally refused. I said I would rather pay a visa when she doesn't need a visa than to give you a cent. They don't know me. Nonsense. They wanted to scam you. Airport. And I didn't even give them a penny. I said never. Never. Utter nonsense. They wanted you to pay some money. In Zimbabwe, they love money. Akaenda Zimbabwe anonzi gwere. What's a gwere? What's a gwere? Gwere. Gwere are millies. When I love my gwere. Yeah, don't lie. I do love my gwere. I do like millies. I go away. Nonsense. I always like those roasted millies from the side of the road when they're roasting millies. Tell them you love Madumbe. I love Madumbes as well. It's one of my favorites. Yeah. One of my favorites. Yeah. That Madumbe is giving Zimbabwe. But Maguru, by yourself, I don't know. Maguru? No, the smell. I used to tell my granny, "Don't give me those hairs." No, I can't. How do those hairs? They used to remind me of hairs. Oh my gosh, no. And the smell, I don't know. Maguru, they are not nice for you. No. Maguru, I can eat sadza and my veggie every day. No problem. Oh. Maguru, no. I don't like my veggie. Maybe it's because I'm not Zimbabwean. You don't like my veggie? Yeah. Like my veggie. Always I'm making sadza. I had to learn again how to cook sadza here because I've been missing sadza. Sadza and my veggie. How can you not like my veggie? You are not Zimbabwean if you don't like my veggie. I think it's because I'm from British. I don't. It's not from British, darling. I'm from Britain. It's not from British. I'm from Britain. You see? Yo! I gotta be up in the morning. You got me. So then I'm from Zimbabwe. I'm full-time Zimbabwean. Anzi, I'm from Zimbabwean. She got me. No. Even if I lie that I'm from Britain, my accent is too Zimbabwean. You can even hear that this one is Zimbabwean.
Iwewe nene atogona This unyeva one is pa-airport tinonzidzokera henyu. exactly. I don't even This understand one is because I Zimbabwe. don't have an accent. I don't even Yes, you understand how do. you say I Did can you accent. just hear how you say it? It's not from British. It's from Britain. Yeah, but You I see, don't I can't even say it. I can't even say it the way you said it. Do I have an accent? No. You Say sound, no. you sound like the people in London. Those Say no. those are people that live in the palace. Say no. Say I just speak proper, isn't it? This one should learn Shona. This one you should teach a Shona. Teset you know Taura. Teset you know Taura. Shana. She teaches her Portuguese instead. Yeah, Indian. your Shona is not Shona thing. It is Shonaring because Rukuntons Russian Dirku Taura. It is Shonaring. It's Shonaring Oh my because God, Okuton's runs until Kutsaura. my loving sister. No. You have given us a show. And yakwer than yakeda. Hanzi Kedachi? Khadija's accent is too Zimbabwean. Guys, me, I'm a proud Zimbabwean, me, and I'll keep wasuraring. I'll keep wasuraring. Wasu. This wasuraring. Do you know how many chingotaure shona yo? So Khadija, stop Choro, how many years to go Kanga no Shona like your sister? I don't know. And I don't know. Because my Korean I want to but I'm starting to change. Maybe Wotongori Muzimba by nature, you will never change. Oh, sorry, I hit you. Oh, okay. But I feel like as long as you keep on interacting with Zimbo, and as long as you keep on watching Zim YouTubers, your accent will never change. You keep on speaking like a Zimbabwean. Hey, why not? I'm the crazy drop a story. And drop a story. Today I'm not in the mood of lying. What story do you want? Tell me in the comment section. I'm not in the mood of lying. Today I'm not in the mood of lying. But doesn't bonnie Yo, but it's literally 2 and there are some 35 people that are watching here. Yes, sir. Kurara ndeko warungu. I think Japan and Cheetah. I want to get someone who teach me to stream both YouTube, TikTok, and Instagram. On the same phone? Don't stream both. My phone TikTok, Instagram. Yeah. Baba, how do you do that? I mean, I know. There are streamers that can do that. But boys, online, inotopa mari zvokudaro. Ndakatombotaurai chokwadi tenzi. Anzi ata kwenye msurusiri wake mkombi. Ramana. Mangeduze nyamana. Wakambotedzera step yemunhu ari mberi kwako. Bara. Wakambotedzera step yemunhu Jaro. Jaro. Munuro wako mana. But in Waba chokyo. Iwe unomanga serious asi dini handigonita serious ndoramba chingoseka inini saka takabatwa imi vana ivi tinokurova imazvinzwa inini najazoela handina step in ndofamba ndingosvikanda-kanda pafeya chepchepo haina handina step in indofamba ndingozvipotsera ini makumbo angu haana kubalanza makumbo angu haana kubalanza keni bomwa mvura
Okay. Wadya zvingani? Sana wanobika shamwari. Ucharota uchirwa. Ucharota uchirwa. Kana. Apana ndikuzenye yakamboitika musina mani. Let me Hanzi plug my phone. Khadija usataure shona ukundi turn off. Yo, okay. Sorry. maybe Taura. it's Man. my binga. Maybe it's my binga. I'm sorry. I'm turning you off. I'm sorry. Aiwa akana. Let me turn you back on. Zuwa ndikuzewa mana. Zuwa rasikakanganwe. Ndaudze story time zuwa rasikakanganwe. Ndikenzimela iti. I know. Guys, ndikudziye zuwa rasikakanganwe. Zuwa randakazvarwa. Yasisa foni yanga. How do you remember that? Aizve ndikandikudzei. Chemusi uyu akanga ari mangwanani zvekumaraundi 9:15. And then why are you looking at me like that? Ndozoita kunyepa. And then baba wakamutsa mota yavo nhema yaya Mazda 323. And then amai vodza baba mwana ari kumuzwa akukika. Mai vachibvaita sei vachibva vamonera zambia ravo nedhuku. Apa inini by that time I was feeling kuti it's very hot inside, like the temperature was too hot because I wanted to be outside. I just wanted to be outside. And then baba boya say vatomhanya baba voisa mama tiwareda kuchipatara. But asvika kuchipatara papa zvakandinetseni ndichinozvarwa, so I was so relieved. And ndikuti but ndichingobvozvarwa nanda kutonyara because pamba kanesi kabhebhe kaichitarisa edeso kanesi kakana ruka saka wala bana yaruta waraka yaruta ramana pafeka nyaruta waraka yakanyorwa zvondedzera nimwe munhu atedzisa naye akanzi azinyorezo rasika kangaru akanyora zvotuta anzi musi ndakachirangarira baba vakarusha mota yavo nhema amai achibvonusa Zambia. Hanzi ndichibva ndaenda kuchipatara, hanzi tichika kuchipatara pandakazvarwa nanda kutonzwa kutonyara ine kuti pamba ndikanesi kechisikana kechidiki kakanditarisa ndisina kupfeka. Hanzi but kanesi kakandinakidza kanaka asi ndiri kutokatsvaka. Am I sure munhu yakaverenga nyaya yako paassembly. Hanzi angopa izivisike weza sikunyepa mana. Ama ngembokudziwa mana. Real life yakamboitika. Kana pane nzvimbo yandonzi handifanira kudzokera, inzvimbo inonzi boarding school. Wameenda boarding muZimbabwe? Yeah. Iyo kuZimbabwe unodzidziswa kuita kunonzi kucompromise, kushanda nezviripo. Iyo unozoti kuboarding kuZimbabwe zvinogona kuoma zvekuti unonotombobika kana mablankets wodya warwa nenzara. I still remember pane chainzi chinzi puti flex, unoziya? Uri muZimbabwe iwe unozoti kuchikoro konzara yaitirova zvekuti kana mabhuku ainzi magwavha page yawosvika pakumashaya vanhu vaimadya akapera. Iwe amanaka ya boarding school boys. I feel like wese boarding school ndiani vabereki kutotya. Kuchikoro kwandakadzidza kwairowanza. Yeah, nzara yenyu ka. Yeah. Kwaigadzirwa yanzi puti vita, puti flex, chidoko, mama recipe ndapi? Korota unoziya? Ndeipi? Sugar, cold water and sugar. Yes, iyoyo. Drink raipera wogadzira korota. Mana boarding school ka. Boarding school, I still remember ndiri form 1 baba ndichitanga kuenda boarding school ndaita unonzi kufara. Ndaipembera ndichinosiyiwa pabhazi so ndichiti right. Ndichingosvika pachikoro so ndakabata shaya ndakufunga kumba. Ndaita kubata
ndakufunga kuti akumanaka ndanda kutoverenga kuti kwasara mazuva manga tochivhara kumana that was the first day ndakufunga pa10 kuti shit saka kunoku hakusisina I still remember mana lack of exposure. So I still remember first day rangu form 1 ndakabika manoodles nemukaka zvamwari deso and tomato sauce anzi boys vaivera button amana chokwadi I feel like yanga ito lack of exposure chacho unozoti isvika paboarding school ndaida kuganza kabozi ndiri pa10 ndaita handitye manoodles handite sei waiza samani pandazotamboda mandazvitengerwa. So I didn't have the exposure. Unozoti kana uri kuprimary ungochifarisa and I was the last born pamedu pasai basa rakasita kangu. So unongochifarisa and then unenge wakajaidzwa zoti automboziva zvimwe zvinhu zvogadzirwa sei the likes of kana kugadzira masirial chero waiziva. So ndasvika paipai ndazosvika ndatosoka manoodles and then ndandatengerwa anonzi mashima 1 liter emukaka namudara wangu waya ndakasoka manoodles nemukaka mwangu ndaidawo mabika kunge cereal. Nozoti I was so embarrassed but manje ndakazonyembedzera kuda kuita kunge flex because mafofo wangu vakada kudedza namarumu kuti boys yemwe nemfanira kugadzira manoodles nemukaka and then inini manje nekutadza nekuita embarrassment handizomadya ndazongomapa umwe. Unozoti mafofo anenge achitorwa mahasuza achitokuhasira inene ndakazongomapa umwe first ndopana ndakakudzidza kuti saka manoodles anoiswa mvura mumadrera. So amana high school life ka high school life I was form 1 first day form 1 ndakabika manoodles nemukaka isingaziva kugadzirwa sei anzikozoita pola dori rine sugar or syrup andoko ndakaendeswa first term grade 4 I feel like ndotogoda utongobva uri kuprimary like my sister katongotanga boarding school kari kuprimary pasecondary vananga vamabhuli but inini paboarding school ndakaenda nditori mwana akanaka zvezvo until ndadzoka tirangiwe raam twari chitenge coffin boys pachikoro papanoda ndotsinye ndakazopedzera nda one of the thieves boys zvamwari ka handidi kunyepa umana kana ndakamboba boarding school ndakamboba umana handidi kunyepa handifungo ndichava ndakaba mupenyu wangu futi boarding school ndakamboba handidi kunyepa umana ane mukaka bho futi ukatozoita cheese sochi aiwa zvidyika umana kuboarding school ndakabirwa zvekuti ndikasvika palevel rekuti ndakodza mama wangu kuti moms mukuona chii ina handichada kutengerwa grocery ndichada instead of buying me grocery ndipe mari yacho grocery ndoroonera mberi totenga achitaura kuboarding school kwaimbodiwa here grocery kana kuti vanhu maitongobirana chaiko kana wakatopusa ndo waitakura grocery anzi techingodanana nembavha komana anzoamirwa nejeri bodi amanaka ndakabirwa zvekuti ndakasvika paextend yekuti ndakati alright ndabhuka mechi boys ini ndainzi batamba nadzo kana ndiri matop security kumakit kwegotwatuka ndoona kuvhurira kana trangi nemaki wardrobe inini ndikukutaura iwe ndakasvika kuchikoro kuboarding ndaitonzi masendeke kana chidhumo ndaitozikanwa kunzi hapana tirangi rasingakwanisi kuvhura bozi kubirwa kwakwandituma boys ndaizonzi uchibva kunanika waya pawaya ka ini ndisvika nditonanangira nditono aina makuseni because ndaisada pambachonaka unopedzera wacho I feel like zvopedza zvitongomauri unenge uchitya but pambachonopedza usina tsitsa mana afunga kana mbavha dzinoba dzatya kurohwa dzinototya but sometimes we be left with no option because manaka amwari ngandiregere zvavo ini ndakambobirwa het ndikaendaoba het yemunhu wese ndaiona muklasi momomo yeti chete ini taitorova matrangi cheche kutogwejemura checheko anzi kana ballpoint cheche asi kuziya kana spray maballpoint aidiwa ovha waisa clipper pen yacho munhu ovhura pen wadafana aiwa uyu anonzi Emily anonzi Emily Musa
uyo atori mbavha autota zvekutovhura tirangi neball point kana spoon zvekupfekera spoon pamahinji zvezve uyo atori criminal uyu aunongari akatondibira mavhiri emotero anzi matextbook shamwari amatextbook ndo zvimwe zvatengooba pashamwari matextbook achatotesa maverenga futi gayoti tirangi rangu ini ranga rakugara ringori nemabooks changa chabwejenuka isusu ikoko imwe nyaya yekuti ticha anokupa manotsi ekunoverenga for exam munhu wokubira bhuku ocheka pane manotsi aya nereza usiyambukira ndo zvimwe zvinhu zvandaita izvozvo mana kana vaseline amanaka musikana wangu inenge mbavha akaziya sezvevaseline hatechingodanana nembavha makoti akutoita zvekutoba mutirangi nevaseline boys hatechingodanana nembavha mbavha dzinodziona munoona but amanaka asida kunyepera mwana boarding school inini turned me into a monster. I wanna lie. Yakandiita kuti ndirarame life yekuti but zuva randakabva paboarding school ndakafema. In fact takazopedzera taba futi majezi pachikoro. Boys ndinenda togara neshavire kuba ini. Apa zvinhu zvacho nere. But inini I think kuti boarding school iripo inokuvhura brain. Ataurapo. Next time boarding school I don't think ndaimbofa ndagona kuita hustler muupenyu hwangu. Because boarding school yakatondiita hustler. Andayasela matirangi evanhu kuti zvekutamba. Ndaitora, ndaicollect. Anzi hai. Zvekuti kuti inini dai ndakatendeswa boarding school nditori nepfungwa izvizvi. Boarding school yaipedza muwangu. Meno. Pamwe ndo zvimwe zvizotaza kuti mari vanhu vari kuchema vari kugunun'una. Kana fana taibhula. Unopedza kuti sometimes unenge zvafanana nevanhu vanopa vanhu heartbreak chacho. Sometimes unenge watopinda murudo weida kutodana nemunhu chacho. And then manje nenyaya yekuti unenge wambopiwa heartbreak. Unenge wauda kupera. Ona ndo zvakafanana nekuboarding izvozvo. Unenge wambobirwa kana unenge wambobhulwawo. Saka unenge wada kumbodzorera. Kutaurira. Anzi ma-survival skills tinawo shame. Chinomanzi heartbreak chii? Chinonzi heartbreak. I think chinonzi heartbreak ka. Kutangira kurambwa. Tikati chio. Heartbreak. Ngatisiyane nazvo inini zvandoda kubvunza ndezvekuti ichokwadi here nyaya dzekuromba dzandinonzwa muZimbabwe? Nyaya dzechi? Dzekuromba. Nangu personally ka ndinganyepe because kuromba vanhu vangu nongo vakaromba zvechokwadi. But nangu asandasangana nepersonally munhu anoti akaromba. Kungofungirawo muZimbabwe muno munhu chaiye akaona munhu akaromba hapana mboti amuona. But vanhu vanongo suspecta. Zvafanana newe wakangozvitira tumapounds twako unonotonzwa wakaromba. Wazviona? Ndakatorombei vangu. Ukatokutame neni ndakarombei. Ndopatadzoka tovhunza manje kuti definition yekuromba anzi pa heartbreak matizviya. Vanhu vada pa heartbreak. Nangu I feel like pa heartbreak kurasiswa kwakatarisira. I think so. Like pane nyaya sisi vari kuti ndava yekuti vakaita maroller squad yezambuka lomunyaka yakaitika this weekend. Uiziere? Yotero TikTok. Yasista vakaitwa zvambukile lomunyaka uiziere? Vakaitwa seituudze nyaya tinzo. Toda nyaya izvi. Sisava zvava. Regereka ndikuudze nyaya ndo dzangu manje. Saka zvazvinoita sisava vari kunzivo vanga vatounganidza roller squad. Handitika. And then pakapatopfekwa madrezi nemajavha. Iwe roller squad ranga ratouya. Pakapfekwa hembe dzeorange. Patoitwa madheko. Pambatoitwa madheko. Nene. Guess what? Kwashara kuya. Apa vanhu vaunga. Sakaoma. Iwe. Tusekedo asazifani. Tusekedo asazifani. Mkwasha nojairira. Iwe. Wangu. Pakaitwa zvambuka lomunyaka. Ndiri kukuudza. Iwe. But I feel like zvekutaurwa nemasaiseka. Masaisai ari kuti hanzi sisava. Hanzi previous night racho ka. Hanzi murume wacho akauya pamba achibva akakufonera chimoko. Achifonera chimoko kudaro.
hanzi Chimoko chaisadaira foni. Hanzi Chimoko chisingadaire foni ka murume uyu aiona mukadzi akagara mumota yaex vake zvoziya zvoti uyo ozoonekwa naex wako uda unorora mangwana ndika and then mukomana wako yozokuona day before ubva asvikeyo ona mota yaex wako yakatopaka muraini iwo akatogara mukati and then she's calling her, she's not picking up the calls and then a few moments later ex vaenda adzoka mumba ubva anochinyepera mukomana anga achiona kuti I was sitting with an auntie mumba. You see, Auntie with the bald head. then murume wayo achibva angoti okay waibata Auntie with the bald mangwana head. aisiwa kero mangwana Auntie with the bald head. ameno hanzi heartbreak inorwadza mana. Ndakarwa heartbreak after 4 years. Hauye 4 years akumanaka. Boys, 4 years boys uchidanana mwana wanhu boys. Heartbreak unombotadza kufema. It's 6 years heartbreak one. ndoga unofamba uchitaura wega. Haina heartbreak andangoendaita so far. Asi nini ukandiona unopondirwiririra ikweni. No. Varume here wakutamba nemunhurume. Hanzi makanzwa pari kurohwa varume chero kuma 12 ndimutsei. Ini natsana ne heartbreak. Ndichizomboona. Hansati yangu. Dana nemugeto iti. Dana nemugeto iti we. 12 hada kuti ndirowe 360. Zviro dzasuka zvinonaka kunge zviri musoro. Unoremara. 12 anetse. Heartbreak. I still remember. I still remember ndine about 6 years there. Hanzi 4 years shoma isitakarwa 7 years. Boys 7 years. Hanzi pa 7 years relationship andakaiswa pa oxygen 7 years relationship yangu. Yangu nyama. Sorry. Boys. Mumwe ari kuchema saka vatowantu vari kuchema nema 7 years ka. Boys heartbreak kurwa heartbreak zvosvika pakuswa pa oxygen. Haunaunzwa pakanzi ndakaiswa pa oxygen. And that is not the story. Murume ane vakadzi takakaunzire chi maroller squad. Boys hakuwana heartbreak akuendesa pa oxygen boys ndiri kukutaurira. Akaiswa pa oxygen sisi. Akaiswa pa liters mangani. Makaiswa pa liters mangani. Hanzi 7 unozotevera dzimu kwavari. 7 dzakawanda man. Iwe. Dzimu wanenge wakutogadzirira pekurara. Pafeya. Iwe yatokosi kai. 7. Yato. Yato degree. Iwe yato degree ndenda pa PhD kai baba. Gaishamwa pa 7 years panozvarwa mwana akasvika form 1. Boys. Zvakawa mana. Iwe ndikuremember nini? I still remember I think about 3 months 4 months ago. Mukoma wangu akamborwa neheartbreak yekuti vakandimutsa kuma 1 AM zvikanzi amufana kumuka tichemetese mufana vangomuka bva vandikwenya zvikanzi asi ndaimuda munhu va unoda zvakanzi muka mwana wame wangu tichemetese. Haukarari inini ndichichema uya tichemetese. I was kuma 4 months old ko. Akakutsunya kuti ucheme. Akanditi please. Muka mwana wame wangu ticheme. Wakapota usinoti iwe ndatimuke iwe. But amana kuna akamboita heartbreak so hanzi hanzi unenge uchinzwa nzara but wakaguta uchinzwa kunge uda kudya but usuda kudya kunge hanzi uchinzwa kunge une chigodo chiri pahuro panapa kunge usiri kufema. Boys. Mira dombonzwisa comment. Hanzi Katija ndaona unenge wapinda mutoilet. Murume
akabata apo ka. Hanzi? Andiona kunge Khadija ndoona kunge apinde mutoilet. Murume akabata apo ka. Hanzi Khadija. Munhu ari kuti iye Khadija wakanaka zvekuti unotengwa usingapinde mutoilet. Murume akabata akazvibatira. Mana nyange munhu akanaka sei munhu wese anodhota komana. Khadija andoda kana 4 hours ari mutoilet. Hausipinda denga baby. Tumabhebhi tuende twakanaka twakapinda mutoilet ati bude unofunga pangu munhu afa. 4 hours. Chipinge. Ya, murume wangu akazviwanira ngirozi. Anoramba chingonditi ngirozi. I'm his angel. And taona manyonga. Asura amaitana taona manyonga. Uyu munhu akati taona manyonga akapotsa ndaraka munyonga. Praise boy, what's up? Andabuda muhospital ndaingoswera sezombi. Ndaingoswera sezombi shinji chandaikwanisa kuita kugeza chete. Makapo heartbreak 7 years. Vanosvika pa oxygen. Aingoswera padera chimonogeza chete boys. Hanzi heartbreak staying with parents is worse. Aba moms. Hanzi abozo vachingoti Violet yaunitambidze remote. Apa unenge utore 25 years zvako. Vabereki vasadaro boys. I can imagine the pain yekuti moms. Zvero kana moms yangu remote inenge iri panapa. Wadezwa please. Tamzo remote paside. Aiwa iyo iri nani ko tea every day, every second. Now imagine. Now imagine onzichi. And now imagine une heartbreak apa uri kutumwa namama, uri kupopoterwa apa uri kuwapisa poto apa wanonoka waudzwa kuti enda kwamaitindo unotora aini. Moms wada kubuda wanotora aini yawo wasvika maitindo avako. Unonzi ndakakuudza nezuro wosvika unonzi shandisa chenji wakashandisa nezuro kutenga chingwa. Chenji yakasara ipapo apa chenji yacho nawo wakaitengesa airtime usina mari yacho. Apa wanonoka. Waizi? Ya zviriko. Ndokutaura heartbreak inorwadza. Inini handisana experience heartbreak and I don't think I want to experience it because zvationa apa. Inini ndotoenda paoxygen ndikatoramba ndobva paoxygen yacho. Because inini I feel like mama heartbreak inenge iri lack of exposure. Unozonoti vamwe vanhu vanonga vakaitira heartbreak inenge itori lack of exposure chacho. Paunozonzi exposed. I think inini yangu inotoita heartbreak murume wangu akashaya mari. Akashaya mari ndofunga ndopanotoita heartbreak. Anzi kana mubhedha wawaridze monzi vodzoka kubasa voti sakewo anombosakurawo payadhi wauchitei waswera wakavata kana maplates unozongoona kuti kwaduka unozongoita kana nguva dzekubika dzakwana. Wana mhomzi dzekutudza kuti kusakura kana panana mhomzi pachano panapa munoti chaizira stay. Unongoswera hausikuona kuti maplate asati agezwa apa panze hausati watsvaira. Asi unongoswera wakangorara pachifoni chako ichocho. Iyo ndati ma-African mothers anotorwadza notongotona takagara already. Ma-African mothers anotongotona takagara. Munenge muchiona movie mese muri 2 muchiseka muchinakirwa pati inonakidza manje wokunzwa kuti iwe inonitorero anzi wadima kara tiri pacheswa apo takakunganira tichiudza fana history. Mairasi suplex ndeopi suplex junior afana mune mafoni kana tiri kufungira pana fana vari kundoona kuchikoro kwandadzidza kwabvunzwa mafoni kuchikoro afana pamwe vari kutondoona vari mugomo because kuniko kwakubata network. Ndini wani munhu aenda nefoni kuchikoro isingabvumidzwa ndatora mafoni ane taisa mafoni panoendeswa pad ofeka pad over oisa foni. Yabva inofungisa imwe nyaya. Ndatinga kahawe kangu kubhodhi ingo kwakudiwa foni. Saka manje mafoni aya taiti kana takurara taira takamaisa pachaja. Waiziya ende mangwa makusenseni kana bhodhi masakuya moita se mobvisa.
ndiniwo praise zvangu ndakaita sei ndakaisa foni yangu pachaja. Ndati musi kwakaitwa raid kuma 1 AM dzeusiku, boarding master naheadmaster nemagadzi ndati vaipinda room by room sekuru vachizvomora mafoni. Ndakangopinda ndakanangwa. Vaidzonzo zvavaita vaiti vakauya muroom ka vaifamba imagine kana around this time ndesangarara hostel ranyarara. So vaingopinda muroom vakatongonanga maplug. Saka iwo pfungwa dzavaitongobatwa nadzo ka waitongobatwa vavinga inini chete vatongobva kuoffice vakavinga inini apa ndo zvavaita marooms ese the whole hostel rese. Ndakapindura kafoni kangu achibva katorwa iwe apo ningori kuhope apo wovhenekwa maziso. That's foni iri kupi? Foni iri kupi? Usumuka une confusion uchitanga kuitsvaga pasi pebhedha uchinzi iyo foni iri apo unza kuna foni iyo. Vanatorwa kafoni bodi sikwenge siri boa mana. Iwo waitovekwewo. Inini ndakanyimwa nzvimbo yekudzokera pachikoro paradza. Ndakanzi shamari hapana nzvimbo yako. Hanzi azviitike izvozvo. Hanzi baba. Ndotomboenda kuchikoro kwandadzidza kutora certificate. Ndimbosenda tuka machiyesi. Certificate indao. Ndinongoritorawo kungorichengetawo because pane maticha aidzonzi ufa wakaita wakapasa. Ndinotaura kuti ndakapasa muri mastupid. Unozoti kune maticha aingoti maka for just for no reason. I feel like pandodzokere kokwa ndofanira kumbosiyana namba wapa 20. Kune maticha anga akangoti maka for no reason. Unomboziya izvo? Haunyepi ini ndine one aiti akandiona aita kudzikisa like to put her eyes up and down kuita kuti measure ziripo boys. Kune maticha anga akatotisvira rombo rakaoma mana kuti uyu haana kwaanoenda. Handira kudzokere kuko ende chokwadi handina kwandakaenda. Vanongotaura chokwadi. Enda chokwadi handina kwandakaenda. January stupid munhu. Achiri kwere ticha inzi January. Achiri kwere. Maticha anosaisa. Kana chihedhi chachona chanzi mufurungirwa. Hanzi imwe hetrage yematicha show andofunga amwe mastress kumba apa fair. Kune maticha anga angoti maka naturally boys. Iwe pane one akambouya so apa yange iri first lesson takati form 4 akangouya bvatangoti kushedza mazita ano vatoshedza zita rangu ndatonda pamberi papa bvatanga utongonditarisa akati sikudress kutongomakirwa rokwe. Ukaona iye teacher uyo anzi conversation nditori ka form 1 papa ndione story naye papa nditori form 1 iwe first week baba. Blast yangu yakadzidza pa square ndakadzidza saka ndakafanana mukoma wangu singaite zvekuti maticha aiti ngonoti obviously ndimakara ndadedzwa nesina ndatopinda mudining papa. Saka manje handizivi kuti chii chakaitika vanhu vaidya zvezvo zvekuti mudining menzi mirai patange panamatwa and then vanhu kunonoka kunamata and then vanhu vakutodya. Wangu ndakadedzerwa dining rese rechikoro chese. Eme tiri kuti mirai kudya iwo makara ndokovhara gwati kuzvinzwa zviri kunzi regedzai kudya vanhu vanamate sha. I was so embarrassed. Ndarega kwauri koko January ka fuck off wako ndareva. Ndakanyadziswa cha apa first week changu ari form 1 kunzi iwo makara ndoti vanhu mbomire kudya ndoenda kuvhara gwati koko. Amana angori form 1 futi. Ama ndiri form 1 sha first week sha. Ndakaona bora. Anzi akutoti mara kuno ndiye anzi yeshi ava warden tikumuka wa 3 anobowa madhara. But zviri nani. Inini ndaivenga zvazvo zvekunzi unouya kuchikoro uita morning work. Apa ticha anenge asinonyora paboard. Saka unenge wamukira iwe na 6 kuenda kuchikoro paboard tisina chinhu. Maticha aitijairira. Maticha anosaiza. Maticha apatina angu asikuru ndakaenjoy because ndakaenjoy ndazokura ndauda kubva pachikoro. Because ndakazoona kuti no musikanzwa ndokutobhadhara. Inzwa zvataura uyu. Hanzi babe iro imbomba uyu ndikamubata chance ndomubata bone mwana wake. Mbinga rangu rurinzwa here? Ndo mbinga ndakanditaurira. Ndakasina mari magetedza. Imbinga rangu iri. Ndakasina mari magetedza ana mari. Magetedza tikatomuti get to 8 pa live vapo ka
unoona kuona munhu akatokushta padhaza mune Ipinga rangu samudaro basi. pamwe foni yake inenge ichitoti yakanzi Usamudaro ipinga rangu iroro. pamwe foni yake inenge ichitoti yakanzi ndakamboshandisa foni yakana asi musati kambofunga kuti akambobva Mwari akanaka kozvimwe maSamsung trend foni yangu yaisungwa negate wako kana maSamsung trend atakashandisa wegunosara upedza kuyewana wabhatira dona pa 20 minutes zepo ndakamboshandisa foni yaisungwa negata wako usadaro usaiteyo kana ndandi yaisungwa nerekeni tuma Nokia Asha Samsung trend ndesede kukeshere Samsung yaiti kana iri pa 100% ka ikasheka bhatiri yabvemuka iri pa 3% iwe wangu kamove just kamove chete zvoti ukaburisa bhatiri so ukarikwesha nhova so ukaridzorera mufoni yakati 100%. Boys, ini ndamushandisa mafoni ainzi angane mabhatiri ainzi mabooster. Unokuenda mabhatiri mapower bank aya. Bhatiri tairisungira direct kumaterminals. Zvoti foni inenge yabereka mazibhatiri kana 4 kumashure rainzi zibhomba. Zvoti yaiti yakatasha nere muhomwe soka homwe yaibvira. Homwe. Haunyevi. As guys, nimi mandipedza stress. Ko my people are live yenonakidza ko dance. Matikandroka. Waitako. Tiratidze kuti Natasha presence yake haikusuwa ba. We are not missing Natasha's presence. Ndinakidza. Plus nasi mpinga yangu kuti uri pa live keo hapana munhu ari kutikandira magift comment section. Pamwe mira ndiendese mari muma inbox vanhu kuti vangonyepedzera kungoisa mari. Kumana nasi pana vanhu vari broke. Aiya. Ndati mafoni ateshanza iti yakatasha na bhatiri riri muhomwe. Waitsva chidya chese waizongonzwa nyama yakunhuhwa muhomwe kuti chidya changu chakutsva. Iwe vana vedu vakazvarwa kwakanaka kutotengerwa matablet ema-apple wane matumani. 2 months munatone iPad. Iwe vakazvarwa kwakanaka twana. 2 months munatone iPad. Iwe isu tezoti foni kuti uite foni family ka inofanira kutanga yasiwa na baba wako. Yasiwa na baba wako po mai vako. Yapo mai po mukoma wako. Yapo mukoma wako mukoma. Iwe unozopuwa foni yoyo yakubakira pa charger. Ndokuzopuwa foni yoyo yakusungwa nendande. Exactly. Yakuda zokusungwa nebhatiri rafuta raita kuti so ndopo izo kuti zvokutoti zera mazuva rakutotengerwa foni yekuti foni nyowani and then yakutonzi iPad muna ne 2 months boys. Vakazvarwa kwakanaka. Hapana wazvarwa live yanaka. Isu tezoti foni inoitwa musidzanwa. Foni inofanira kutanga yashandiswa nababa, yopuhwa mai, yopuhwa mukoma, yopuhwa ningirini kuti uzopiwa. Kuti mazuva achina kuti zvinzi une foni. Zvekutoti ukatora mapicture 5 yakutoti memory full. Kana music. Kuchine mashe. Yeah, I remember. Kuchine zvinonzi shades. Uchisenderwa neshade. And then you stop. I think zviriko kuna Samsung nani. Kana ushiyana mwana. Kana usona wifi. Inini ndinoshandisa Samsung. Ndine Samsung phone but amen. Nakuona shade kudhara. Samsung ndokambudzi kako. Mwana unanenge ane mari boys. Waizi. Gayoti mwana ni 2 months ane iPad. Abedo munhu wakutaura kuti Samsung ndo mbudzi because handisi kuziya. Nyaya dzakutaura ndichandiside. Iri pa live ichi. Iri pa live iPhone. President General Ogala. Hansi, please, could you just send me your YouTube? I want to follow it here. I want Hansi. And what a life. May the Lord bless you guys. Thank you. Arpa YouTube. God bless you guys. YouTube kwake kunonakidza singaite.
It's called Mama A. Anenge ane mombe unonyora kuti mama ubva wati A. Kanonzi mama A. Right. Iwo vatanowo kudziita Kanonzi mama A. Anzi andaitomhanyidzana kunodaira malandlines. Isusu taitoziva kuti landline ndio rinoshandiswa nemhuri rakaiswa kumadziro. Kwete kuti mazuva ano unenge neipad kuti watongoda kutumisa Cocomelon. Iwe uzoti isusu TV chaicho yaifambirawo maraini rero. Iwe inini ndichikura ndaiona bananas and pajamas. It's bananas and pajamas. Yaiwoneswa paZBC. Apa waitonzwa sonyaya yaMugabe kuti news dzotanga na8 watoziva kuti zato time yekuna unorara. Wangu utombori nani maitombo TV yachonaka taitoenda kwanonzwa namai 2 waisvika so kuti uone waisvika wakagara kudhoo waitanga wadai so uchitochikodika so uchibwesha wodongorera padhoo nekakuona so wakadai so ubvunzi iwe enda kumba kwenyu mbonogezai kana mune shena hamaisa bvumzi kupinda kana madzoka mamanzi gare pasi muri kuona makagara pasi gore rinoka zvanaka kune matv yakakura ubva pano kuti TV iyoyo yairova magesi kudarika firiji yakakura kudai so inenge izigotsi rakadai. Ko zvimastore zvaita connecta newaya vangu hazviripo bwezi. Kwatabva ndokura mana kwatabva ndokure anobudi kunyepa mana pamwe takuenda kwa padhuze tiona wrestling ana John Cena exactly. You can't see me. Do you remember zvimachips zvana John Cena? Zvimachi zvaibva paSouth Africa ba zvimachiwo zvaigadzirwa zvine mafesi avo nana Rey Mysterio nana Batista ana King Booker. Asi zviriko here zviya? Kusisina ainziko maringside WWE matoto nainoshanda. Akusisina masina chigisa chiri kwe ndakandotovhunza kuti machigi achiri kwe. I think akusisina kwazoya zvana mahelo zvana nane zvotoita kutodza vanhu kuti isusu takakura nguva yemajigisi. Asi helo rinonaka boys rare rine nechingwa zvotodaro nemanzove pasaidi. anzi apa tichinyengerera kuona TV yedumbu TV area boys kana kuona Radio Zimbabwe zvoti kwaigona kuti kukaita mhepo area yomuvha vaita mazishowers dzinguva maiona TV ichiti maita kuzoona TV ichiti urujakazwa neTV apo unenge une shena wanonokodzokera padheni une stress yekuti wanonokodzokera padheni wanonokodzokera padheni wasvika uchinorohwa apa warohwa futi kuti wakwata wasvika unokwata boys wobva warohwa kuti wapwanya window mana uri mwana mudiki boys. Aya wandinakidza kudhara kwedu kwairwadza boys. Guys, maita basa enyu guys. We had fun on this live. Tambotandara mangwana tinokasika kutanga tanonokotanga nhasi nyaya kuti my network was stripping zvorodaro. Undertaker, Cena, Shawn Michael, Batista arikuzanzi kukombosa kasongo ava arikaziva Undertaker, Cena, Shawn Michael, Batista, right. Uyu Musa anofana wina something. Musa exactly uyu ndiye weheartbreak 7 years ago. Uyu kauyu aifema oxygen yeheartbreak. Andoyapukuta shena nemate anzopedza vanzigeza kodhota negreen bar kana watonzigeza wega zvese tori nani momzi yangu yaibva yakukwesha sekuru wanzi rise asina kukukwesha wasvoka ganda waikweshwa wakagara padova wagara padombo iwe nyaya yekukwesana iyoyo ka vana mhonzo aizotiwanzirapo nyangwe kumeso waigona kukweshwa futi. Momzi yangu yakukwesha kana nechisaga kumeso kana nebhurumu kweshwa kumene yekuzigeza bhuretutora aizoseza mana apa nengwanzi iwe kwakuda wakageza iwe
wodzoka padheni vanhu sadzoka wagara pasi wadzoka namudhara watiwo padheni wanzi right muri kupi wozvambura kana yekuzvamburwa wakavharwa yekunzi wainzi yakuno wanzi pinamba wopindamba wokirwa dhoo rebedroom wozvamburwa nebhandi biri kwasadaro uya Millicent ataura chokwadi yekudzi Pukuta ashena nemate yanga iriko futi taskira toni Pukuta ashena dzake dzisodzi anga ari ma1 but hanzi baba apa hanzi apa uri musingi hanzi hama dzangu apa ndikukutaurira kuti yekunzi yapano wasikwiziya wovharwa dhoo wonzi nhasi ndakukuzvambura ona bhandi rakunzi inini mayangu vaiti enda upinda pakona vaiti go to the corner ukanzwa unzi go to the corner apa ururohwa iwe uruchema urunzi uruchemei uri mudiki kusachema warohwa kwairovesa kuchema warohwa futi kwairovesa kugara pasi vakuru vakagara kwairovesa kumira futi vakuru vakagara kwairovesa zvese zvairovesa kana kurovesa pacho kwairovesa everything kana iti kwakwaya vaenzi vanzi idyai neyeyu pedzo uyu here anoti pedzero anzi ndairwa nemugoti unenge unenzara manje ini mhomzi yangu aingonhonga chiro chayada hanzi nyorai mama yacho haisi kubuda payoutube ndaziva pesa apa tainyora mama unfortunately hatikwanisa kutaipa hanzi emily tikumbura tinyora kuti mama tiipinde panapa next time takaenda live toipinda panapo mama because isusu tiesina comment section panapa tiesina comment section tiri kukwanisa kuverenga macomments hatikwanisa kunyora macomments someone please write us mama tipire hanzi saka varungu vekare waiti vapedza kurova vakuru vakaroita amanje ini ainzi vaizokunyengerera amanje ini ndaiti kana ndakarohwa ndaibva ndatanga ndikutenge ndikufunga pfungwa dzekuzuraya ndaitanga kunozisa kuona ndichimbata mashed socks hanzi wapedza kurohwa futi vanonzi inochera chikombo usvipire matuta handichazviite futi iwe waisika vabereki vedu vaisingatombonyengereri iwe waitokusiya kuti urare une nzara mangwana vakusena wotokumutsa kuti iwe muka uchaire wotorwa chimunya chacho momzi yangu aiputisa momzi yangu aigonongonhonga kana thank you musa momzi yangu yakashaka nechekutongonhonga aigonongonhonga kana tractor yekutokutema nayo hamomzi yangu iri asha boy momzi yangu aigonongonhonga kana huku yekutema nayo momzi yangu usaimhupukire kana pushi kurova naro inini wanga aingokudza kuti go to the corner ukangonzwa unzi go to the corner apo airoverwa nyaya dzehama dzako manje nzee wanga uripo saka tonokurovera nyaya iyo futi azibvira unga mudhiti iseteimba zvichiradzira kuti zita ramunzi ndonzi unobva mutare kana ndisina kudedzera hanzi kana hanzi apa ndendisina kudera vandidaidza haingeri proni iwe hausi kuninzwa nzewedzi asi hausi kudzigeza unza nzewedzi unza toni haunzwe ndati machildhood memories papachina vabereki vamavongo pamwe vari kutirisa utsinye arita sei hai ndaizwe kana ndarohwa ndonogara ndakasweta pakona iwe ndotanga kuramba chikafu avo nepadheni pangu vaichitsotsonya apanoita kunyengererwa iwe ubva waramba chikafu uchini ndakaguta unzi kutoramba chikafu bhulazi yangu yaibva ita manyemwa seko yaibva inyatsochidyira svoto ndozvakadotanoa apa wese vanobva atanga kutodya chikafu chacho achitonakirwa chita ranyaya apa iwe uchituka vanhu mumwoyo exactly unzi pana asuda sadzo idyai cheuye asiri kuda chikafu koyo ona chikafu chako chitakupakurwa seko rapo unongoti anongoti dai ndangofa zvangu anosara achindifunga boisi pfungwa dzore kunadzo kana mino kwangu uri kumba kwedu chete kwekuti taiti kana chidya chikafu patebhuru pane pachirwa maswap and top dinner sekuru maswap and top deals padinner mumwe achiti ndiani kwane nzondora ndimpe mutsipa mumwe achiti ndiani kwane musoro ndimpe chiropa ichi
Kwese nesuwo tinotodaro. Ndianiko mama mandipakura chifuta unzi idya wakanyara zvandakupa izvozvo. Ukonya blanza kuti amana hapana kuda chifuta here chandipo kanyama kana bhonzo. Hapana kuda chakati here. Upenyu tsoka. Unzi iyi pisi ndeyamama, iyi pisi ndeyadhedhi, iyi pisi ndeyasisi mukuru, iyi pisi musati jairire kuzoona wazosvika kuna isusu vadiki vacho tirikwangosava negumbo racho. Manje isusu kwaimboita hondo yokurira chidya kuti haiwa chidya ndechangu, chidya ndechani. Momzi yangu yepedza rangu kana yoraya huku yaitongodhiverwa mapisi kunzi chingopai vese zvidya zvacho zvinganetse bhozi. Yaitoita hanzi yowezve yakonzesapotseposi hanzisorwa plate varenda mamudzi wakakwindimara hanzi unza kuno chikafu changu. Bereki vasadaro boys. Asi tutoseka izvezvi tutoseka hedu izvezvi but wakatodzidzisa vabereki vedu. Hanzi mama you on IG do TikTok. Praise unogorera bro, keep it up, shout out to you. Sima moms asati daro boys. Ko vana baba kuzorara wachiona bhora wadzima zvauri wanobva wamuka. Bereki vasadaro. Tatengoitwa yese but zvakatidzidzisa obvanzi uri pamba pangu kweye kuti kana kueresa moms mari wauda mari yako bvanzi iwo chikafu chese wambodya panapo itengera pesi mamoms chingwa yawaendesawo chikoro funga kuti yakatengwa nei. Wada kundibvunza ka $20 kakaponekwapo kana 20 mari wasirwa kana nehama nemari aya boys. Wanzi kuiwo chikafu yaenda chawadya panapo waitenga here. Boys vasabereki vasati daro boys. Bereki vasati daro boys. Aiwa. Tine mashi matrauma akudhara chacho anoda kuhina. Inini hangu yekuchikoro ndaivenga kuendeswa kuchikoro day yekutanga obva wanzi dzokera umba day rekugumisira kana day repakati papo raitombonzi usaenda kuchikoro ba every day waitonzi enda kuchikoro. Naiziwenge inini hangu. Indanani system yekuti panodzingwa sinobharira fees ndaibva ndabudawo ndakaenda. Moms yangu ticha wangu aibva fondera taita mbinga yakanda mari shamwari. Thank you so much. Mbinga yatanga manje. Thank you so much munhu akanda mari. Ko mbinga yaya late number akomanaka. Tino anoziya. One Tino. Shout out to you Tino. Thank you so much for your love and support. Ndiye mbinga yedu kutanga naso. Saka nesapa live apashaka mboti kandromara naso. Aiwa mana. Una nyaya dzesamaza vanonakirwa nenyaya dzedu sevanakirwa nenyaya dzedu. Mbinga dzedu. Sadza rese rinosvika pakutopera mana randadya mana tichikutaurira nyaya mana matadzongokandwa mana. Hanzi pamwe pacho wainzi ukadya kumaraini kunonzi unokara wopuwa sadza plate isonzi wataudzoda wakaguta unzi idya upedze uita basa rekudya kumaraini. Wataura chokwadi ekuti wadya kumaraini wakwata wanzi right handioneko nenzara sereki ndirakukopa kurapoto yese uri bedzi. Apa ndingati gare ipapo uri pedze sadza iroro ndasuka saripedza chakukwata. Mamoms asadaro mana. Kozoita kuti kana vaenzi vauya uchingombereka kana uchivhura home noti pane vaenzi uchingopuwa ziso moms yako ingokuti yakubata. Wangwana moms yako yakuti prone. Kana maconsultation vabereki vaizongoya vachinofarisa kana vaingotya kuti Mwari taura kuti ndiye mwanga nesystem yekungopfeka zvada unongoti Mwari yakapfeka chiromba chekodro. Inini mudhara vakabhoya nemask amene kuti vanga usina here mask mumota yavo mask inenge yakakwira makomo. Ndakangovatarisa ndikati amana asi mashaya mazi mumota menyu oi mazi musada kundinyadzisa va. Vabereki vaisambozvikoshesa vazvozoti concentration vako vachitimakidza. Inini ndaipedza ndaramboti aiwa pana ndagwa isikuna apedza ndakunamboti moms azvikuona mabooks. Aiwa
Zvongwapedza kuzoona mukomana kuchikoro ndo kwapfekwa zvakanaka. Machembera ngansime kuti vanenge vaneta vanenge vauya kubhodhingi vakatsiga mazibhegi nechikafu nene vanenge vaneta vanongomonera kana zizambia kana kungomonera kana kapeti vozonga makapeti ekuti mugare pasi kaya muwaridza makakola pasi pamubvuri vanongomonera kana kapeti vakanaka mumaklasi makudaita siko muchembere regerai zvamuda kuita zvakomana mirai zvamuda kuita iyo nongochiti amana nemwari kumundaraunga wako yakapfeka kana inonzi chidhangani chekodhro mwana ada kuti sekesa nemafanzera apa pachikoro nongochipisa apa anenge achiti pei mfano wangu unomakiswa kunzi uyu urovai uyu ndokupe kana mvume yekutouraya usiwarwa kana mangofu mukilasi mune vanhu abiri kwangu achingoti magiza boys aiwa abereki vanondinakidza hangu but still vatombototi titomboita zvatave nhasi sometimes hapana anombotijairira ba pamana saka vanesara pamana matazomboti kandiro magifts rasamana vanhu vandatandadza it's almost on 196 minutes chimboitai machallenge inini ndakaita challenge penanga ndiri palive aiwa mana 130 pamana mbokadhi yemagifts I think magifts anokanika from as little as $1 emari from as little as how much kadicha ndakaona iri inini kwangu ndakaona iri £2 £2 amana I think it's from as little as pondo tine mbinge edo 1 tino chete yangoti kandira gift challenge yakutanga manje itai challenge aiwa mana handine challenge mana handine challenge mana handi tingoda 1 or 2 wamwe anokupotsera chete kuti aiwa anokanda Natasha style. Natasha ripi ngona? Natasha ripi? I think ngara bozi tanono kutanga live maybe Kasi ku Canada kuri tonora term difference maybe ameno terms dzakanya siyana siyana. Yo unozoti nesingazviti Natasha ndiye makoti wepa TikTok. Ndiye makoti wepa TikTok. Papiwa. Ndiye makoti ari viral pa TikTok Natasha. Oh, pa TikTok anenge aroma over 100 something followers. Anda kuende chi TikTok. Anonzi makoti something I think. Oh, ndongona babhayi pake ane ma followers ari kuma 100 something TikTok. Imbinga riya. Sadaro kya. Saka ndine ma followers mampinga ka. Ana mama money follows money. That is it. Saka siyo inonyepa. Ne. Ngosina ndinamba. Mulano shanza iPhone 16 iwe. 16 Pro Max full cash paid. Say it again. Gore. Kwadi utanzi wana ku UK ukanzi vanhu vanongotora kana mota nechikwereti kana imba kana nechikwereti yachi hanzi vanhu vari ku UK muri kutora nechikwereti kana muchokwadi recho. Unototora shamari. Hanzi ma iPhone nene zvanzi unotora nechikwereti. But ndina hanga ndidi hangu zvakadaro vanongokuvhunza ma information ako inani like they ask you so many information ndidi hangu be. Ko hanzi kana wada kuya hanzi maZimbabweans vari kuita kana build a good credit score hanzi vari kuzotora loan kana ri kana 200,000 ubva warega kudzokera kwaMaida. Vadzokera umba achadzoki. Chimbotora ka loan rachona. Tora ka loan rachona ka uye kuno ku Zimbabwe for business. Iwe I don't want to die. But unosungwa nani handikana watotiza. Iwa nini tinofanira hope dzangu. Hanzi uzokwanise kuzoenda munhu muchi. Hanzi unoenda but zvikwere zvakakumirira. But unoda kudzokera chiwo ne 200,000. Ndodzokera chikukara. Asi hanzi vamwe vari kutora ka vandozodzokera koka. Hanzi vari kuti vakatora ikana vanzi uri kubhadhara 1,000 per month vanongovhura a successful business here and then they'll start paying back Maria vari kuno kuZimbabwe just to maintain a good credit history. Yeah man. Yadzokutaura nchazive. Asi ari kana chingatongotora tuguda zvake zvatovharana.
Inini mwene akatonibira mari muchafanana nemombe. Waorerwa mari here iwo wangofanana nemunhu akabirwa mari yakabirwa yakawandisa. Iwe nanhasi ndinotongowadziwa nemari yangu iyoyo. Hai nangu ndobva ndaitangira kuroya pafair. Hai flash. Hanzi praise. It's Kimaya's birthday. Which Kimaya? Which Kimaya's birthday? Kimaya. Munhu aronyepa because last post yaKim naTanaka isi girls day out and versus boys day out. And you as kuti birthday raKimaya nhasi. Which Hapana Kimaya's vlog birthday? one. One Kimaya wedu watinoziye. Pamwe ndinasi because dzati 12 dzao to 1 AM but handisi kuzviziva. Tiri munani kwezo? November. Tamunani? October. Happy birthday Kimaya. We love you. Birthday raKimaya nhasi. Kimaya ndokafarira kamwana kaya. But I don't think so. But one. Hanzi mama A1 birthday raKimaya after anniversary naTanaka, if I'm not mistaken. Raira rakatedza ndiraKim. Yeah. Ndizvo. Tinyo conversation munhu yokuti urikuzwana kupi izvozvo. Tinyore conversation, where are you getting it? Where are you getting the stuff? Amana matorwadzira mana nekutisira muconversation mana takutokumbira chimbotiseiwa magifts mana aiwa kumana umana one munhu angoti magifts and check on their page. Saka unongere birthday raKimaya nhasi. No, she's 3 years old now. Live, so you can't see now. Anyways, happy birthday to my one and only beautiful niece. Charinoposta muzukuru wangu. Wani muzukuru wangu wandakaona achikura. Ini ndinofara vhiji yake pakati boom boom boom. Kane direction kamwana kaya. Kane future. Kamenekta handati towana tinenge tuchitipa baby fever sekuru at large. But asi sort of poa tumwana twadaro. Isono chikakuita towana zvinobva wazara mwana akafanana nasekuru vedu asekuru nongotosha. Saka upa wezvara waisatya kuti kuenda akazvara mwana akafanana kana uyo Mpinga is at 10. Uyu anofana win. Poland chete. Hai Mpinga. Yes. Shout out to you Mpinga. Thank you so much. Blessing us with my POLN Poland. Asikana ngwarara. Nesikana ngwarare to the comment section. Aunongarara manje. Hai dawa. Just to one is so. Asikana ngidawa. Thank you so much for sending us mari dzoPoland dzochiwa maPoland POLN another machi. Iyo chikari dzoPoland. Aiwa ainzi Polish. Iwe. Aizi maPolish. Ini stara. Another masloti. Another masloti cha. Emily 2 dzovari kuPoland nozishi. Another masloti. Yeah, but I think it's slotty. It's slotty. So I tested like 10 slotty. 10 slotty is about I think $2 or $1. I mean $2 if it's these $2 something like that. God bless you. And the vamwe vachina vapinda vakaisa tumasura. Iwe. Hanzi? Bonswa chiri. Hanzi masloti. Amino ndo wakupi. Bonswa. We are from Zimbabwe. You won't understand us. We are speaking Shona. Amino ndo wakupi. Maybe munango open. Uyu anogona ari Mpingo. Asingazvitona. Anogona ari Mpingo. Ndifungoti anogona ngokukandira iri 100. Yeah. Bonswa. Bless us with gifts. Please. I think munango open no YouTube randomly like zvetwa ma TikTok lives. Chirungu chinobva chanyatsobuda. Bless us. Kupi kweli? Ameno ndiye kupi? Mino zvari kunyorezvo. Hanzi wishi. Utini wena.
What are you saying, bruh? What What are you another saying? say, man? What are you saying? What are you saying? Type in English, bruh. We can't understand you. We sharing whatever that you are writing there. Yeah. Okay, We saw your just flag. write your country name. Yeah, Don't put the what's your flag. country name? What's Don't your put the country flag. name? What's your Munearu country name? Didaki Yeah, please bless us with gifts, boss. Bless us with gifts. Say, man. Hey, gosh. If want to Oh, Africa. Hey, Akrim. team. Where are you from? Where are you from? Kereska, Kesti Quareo Langui, Vosparela Zilla. What are you saying, boss? Mafonero achahekwa ngative pano. Kana hambotika. Vanenge vangofana naona noswa inotypa kana shona maybe vachitopinda naconversation. Hey, team, please speak in English. We can't hear you. Ari kunzwisisa uyo Please, akusekerera uyo. hey, boss. We can't hear you. And hey, guys, Hey what guys, language what are they language are you speaking? speaking? It's so sweet here. It's so cute. And hey, guys, what language are you speaking? It's so cute. And vanonzwa chirungu here. I think havanzwi chirungu. Hatisi kuenda kumapakistan here. Are you not from Russia? Are you not from Pakistan, my brother? Where are you from? Wait, let me check on my other phone what Check to. what flag that is. Let's see. But man, you can't write it. That's the problem. Maybe you can try. I'll just search the Type. flags. Try to see what it means. Try to see what. So, anyways, guys, what's popping? What are you doing? This time is time for witches to patrol. When into guys, you are still. What are you doing? Are you witches? What are you still doing this time? Are you using night bundle? Because why are you still awake this time, you people? Tell me in the comment section. Why are you still awake? It's time for witches to eat people. And you guys, you are awake. You are awake. Hey, you guys, hey, Grey Soul. Grey Owl Soul. Grey Owl Soul. Grey Owl Soul. Grey Owl Soul. What language are you speaking, Grey Owl Soul? Tell me in the comment section. What language are you speaking? You Grey Owl Soul. And they are saying, what language are you speaking? I'm working night shift. Saka totokutandadzai kawo mana muchiweka night shift. And then mongorwadziwa mana nekukandiwa pondo 2 ish. Khadija hanzi ari kuvhunza kuti what language are you speaking? Thank you for translating for us. Sheni Hati. We are speaking Shona. What about this flag? Where is it from? Type yakanzi Oupale Kroho. Oupale Kroho. What does it mean? Oupale Kroho. Iwe wanaosi like Korean era. Makorenze. Hey, are you Koreanians? Muri vakorinde? Yes, Korean era. Amen. Hey, what language are you speaking? Are you Habibis? Are you from Dubai? What are you, Habibi? Habibi ainenge maspaghetti. Language ainenge ainenge maspaghetti. Aisiri. Habibi. Boy, maida say mana. You can support us through sending some gifts nyana. Takutokumbira uchatove chikumbiro. We are about to end the live. Habibi, come to Dubai. Here in Zimbabwe, it's now 1 a.m. Hands heighting plug. Zvikureve. Uyu muzimbo. Nyasha uri kuti chi. Hanzi hatina chi. Haitian plug. Zvoreve nenyasha music. Tell us. Hanzi Haitian flag. Creole language. Creole language. Hanzi Haitian. Saka nyika inonzi Haitian. It's my first time kunzwa nyika yadaro. Haitian. Haitian. And the cover looks otherwise. Which cover? Same mix. And the way Haiti. Where is Haiti?
Wheelchair zvoreve. Wheelchair zvoreve. Tarisa wheelchair. Let's see. Wait. You people, you should just speak language. And the flag yeko Haiti. It's my first time to hear about the country Haiti. For real. Abana, please, you can support us through sending gifts. Takutokumbira. And off the stream before you press to watch. Off the stream before you press to watch. I don't even know what you people are saying. Please, guys, you can support us through sending gifts. You can send from messages one send watch. I think there's a dollar sign there. Oh, yeah, Once there is a Haiti country like that. I just googled. and pronounced as Haiti. Wait, let me see if I can show you. Wait. That's the country. Yeah. Oh, where is it? It's near what? Yeah, that's the flag. It's near Wait, let's see. Haiti. It's called Haiti. Thank you, Nyasha Music, for explaining to us. And then the language that they're speaking is called Creole language. Creole language. Creole. Asa kutaura chirungu ere. You people from Haiti, you can't speak English. Praise what made you move to Zim. Namo. Tambura chako. And rainy me. And we buzz. Dominican Republic. Saka no, I'm Africans are. Hanzi kutorwa vhodho yakaipa manje. Hanzi kunobatwa mushonga. Hanzi Dominican Republic. Iri kupi? Hanzi Haiti is bordered by the east of Dominican Republic, which covers the rest of Hameno that went to south and west of the Caribbean. Uyo Nyasha Music aradzura ane ruzivo asingaiti. Hanzi kuniko kunobatwa juju rakapenda. Hanzi kunoitwa vhodho. Inonzi vhodho kana vhodho. Tiverengere wedhi vhodho. Vhodho. Pane inonzi vhodho pranking ndokumbona kutrenda kuichi. It's voodoo. It's like juju. Yeah, mune hatoti chiko. Hanzi African. Hanzi Haiti. Kwakamboita disaster yakasheka world. Yange disaster yechi? Hutu. Yekuroya. He answered what I said voodoo and he said Futu. So then I mean no. Sechaona photo zoreve. What does photo means in what language? Creole language. Language yavanzi CREOLE. Those name the language. And are we sleeping today? We don't know. The guys don't better live, you don't see, and so when but don't better live, you don't see streaming for 24 hours. Live Hanzi, it means photo or photographic. Mune aromba chiko. Pamwe he needs your photo and see. Hanzi quite an earthquake. Quite an earthquake on what they were mentally damaged. See, so I think see means okay. I feel like munanakirwa newarudato rako because haangakumbire rangu. And it was earthquake when all singers sang we are the world. When all singers sang we are the world. Those are matter of she Millicent. It was earthquake. Hanzi, see means a particular past of an action that has happened before. Like it is done. See, Saka, I see earthquake actual what is right. And so we grant attention. Akanganisa kuzwa manje ngataura English muzimba zvake vavo. Yataura ako. So agree also they are saying you should speak English. I don't know the song. And okay, yeah. Agree, they're saying you should speak in English. These people, they are saying they want to hear my stories.
So they are saying you should speak in English. Thank you. Okay, let's move on. I don't know the song. Song actually I'm watching the when is the real song? And it was when all singers sang the song We Are the World. We Are the World is here. You I are hate the this song. world. Yimba Of the people by Michael Jackson. Tinsu. There comes a time when you hear a certain call and the world comes together as one. There are people Ndati Yimba here, urukutaura kuti but chiyo. the air enough for the living. Song Make yarutaura it a ndayashina better kembo. place. Yeah. Yo. Song yarutaura ndayashina kembo ere. Hey, yeah, Michael Jackson, you are the world. Oh, song yarutaura kembo na Michael Jackson. Hey. De pasina makopera stembo iridze. Manje tozoluza mari kedu kata senderwa. So amana. Amusulo kana magifts amana dakuda kuenda live because Let me Jehovah log is on to YouTube and throw money. Show these people how you're yes. supposed to throw money. Inga. Hautaba unasi wanunga obotikandire mari. Hanzi mama a praise As and worship leader. Boy. worship leader. Worship leader. Praise. That's the one. And that's the one that you were singing. But she was not singing. She was talking. No, I was singing. Should I sing it? Can I throw on a copyright? To run a copyright. Wakaimba to run a copyright. But if you play the song, All right, so let me sing it. It's there comes a time when you hear a certain call and the world comes together as one. There are people tired when you care enough for the living. Make it a better place. Aiwa. Aiwa. Mbingadzi tumire mari zvakadai so. Guys, nakuimbira ichinitumira imari guys. Chitumai mari wamana aimba Uyu Grey ariti tichazomurova manje. Uyu angamiswe. Shamari wakutibhohwa ichienda. Iwe gire. Tichazomurova manje. Ngachenda amana kuna vanhu vari kuona mana patinongoenda live. Don't forget to subscribe to Khadija Khan YouTube channel. Mwana wangu anenge achiadvertisa mawig angu muzviona. Unofanira kumupfekedza. Iyo pane sechamusikana anonzi the Village Girl. I think we can get content from that Village Girl. Ane kamwana kake anoita kuti zvemawig zvazvo. Anenge achikapfekedza mawig akakaisa pamusoro pefiriji. Muzviona anenge achisapoza mawig angu. Kakakuita sei apa? Oh, mawig akanyorwa apa akakabata maoko iri masaidhi. Ehe. Oh. Sechamusikana anonzi Village Girl kuTikTok kana kuInstagram. On Instagram. TikTok. It's nyoro the Village Girl amen. Village Girl amen. Something like that. Anenge mwana akamusikana kanenge achiadvertisa kuti so. Anorama videos ake kamwana kari padenga pevillage akakapfekedza maTikTok. Akapfekedza Fridge like fridge chaiyo. Village Girl. Oh, wait, uyu. Pane kamwana kadika kamwana kaiswa chifilter so. Dai soto ndione to. Wanzi miwe anika face cable ipapa. Utsazi content yake gona. It is meant for those who dig deep and trouble it give it to those who want trouble. Ndokone ugotasa content yake. Unozotasa boss nenda kanorwa ne copyright ukarwa masungwa chwa maplayer. Okay. Content yake unagiza anda futi zvemawig. Moto toda futi mama notse content TikTok. Samanaga. Thank you for watching the live. Yesu tane hope mana we are not going to sleep now. Vanhu vane hope macho vanasvika pakurara.
Yeah, Don't wanafaa forget, patie wazoenda manje. please don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. Also, don't Don't forget forget to to like, comment, share, and subscribe to subscribe Praise to Makala and Mama Khadija A. Khan. Even if the sister Khadija Khan inobuda channel yako hiyo. But the Mama A, that's the one that we are pinning down in the comment section. One nasema Rwazo Rich Mama. We just wanna thank Emily Musa na Diana Isa Papa yanuzani Tino. na one Tino maita basa umana marido ateta pa live yanasi taita iyo $6.75 talk 10 days singaite ne one two akana ma gifts. Good night so much, we love you so much, tinokuda singaite we love you too. Musakangane kufollow Khadija Khan mangwana tiadzoka live. I think I should give you my lives every day mana. What do you think? We can do it. Tufara upata chikupa maybe cheda funi kuna na TikTok to Khadija aguro TikTok yake vutu So set my topics, guys. So set my topics. Chachaga my topics and we will send tomorrow. Saka nanga mangwana takasvika mangwana listen chachaga mangwana ugotiwo mari awati promise chikwelechi. A promise is a curse. Again, that I'm going to zvauchatodimedza nhayo urasora zvaraita raita red uzona zvauchatimedza ziso rangu raita red. I think it's because of Ningrin, because of light. handina grey guys pataji live Reve attention. yes what lemon and boss we good to talk tomorrow tora mangwana wana and live no nakitsa ya uchest pa National FM amana takuda kunorara muramba mushwedzera maviews Khadija. It was nice hosting you. We'll see you tomorrow. Amana I think I'm going to open an Instagram page in my week out. Don't worry. Yeah, I think so good. Our boy man at Tata Bye. Bye. Bye bye.